Hello guys. Hi, tadzoka. Doreen Belinda, Sandra Mushawatu, Logis, Charity Mugabe, Nyaradzai Nancy, Joyce Murape, No Rest Maseka, Kadicha Manzi Nyando Zidao. Askune kumwa kune nyaya. Tatika na si Friday regati zotandara. Mungu dry seko. Shewa Vaseline ilipishu na lip gloss. Tariro Mugaris, love you too, baby girl. Madima dekwa na budhi. Right. we are guys to one. Oh. Hello Ashley Beaton. Nyeri kwitikande kuti vamwe vanhu vabva kuma wifi garashia. Trust share ni zvirisei maposa chirisa minzwa. Murisei kwa maposa magumbo wanambi yangu. Simangaliso zvirisei mamo banga urisei kwa mamo. My Panadol. Thank you Dudu. Love you so much sister Catherine Kujeke. Beauty makuja mguti. Right guys, iti fast shike pa 550. Toda kuti Tiveta takumzapo zanasi Friday ga. Mamanu kachidao hesi shoti Dorini short queen Dorini urisei Dorini V's Creations. How are you? Right shoniso mushamba fari hanzi matogona atangotega titi kapa mdenge ya mama kamirira tikurumidze kwenda unorara anditika infetti Friday nasi vanoda kuenda kunomwa oenda kunomwa asi mazivana tukurudzira kuti mwirai mudzimba anditi mirai mudzimba chitongoenda kumabhawa chete kana kwauya na baba Harare anditi kana baba Harare vauya toenda kubhawa kana kwauya Jasigna toenda kubhawa kana kwauya kila tito toenda kubhawa kana kwauya Freeman toenda kubhawa handi muri kunzwa pamwe posa apa tomwiramba Sunback Murata zvirisei Elion Beta. How are you? Beauty Sharon Mashisha Esther Makoto anditika saka mwirai mumba yenyu tichionana pano pa live tichitarisana tichionana anditika guys ipo pamvenge apa munodzidzwa nyaya dzemujolo pamvenge anditi muri kudziziva ka nyaya dzemujolo pamvenge mirai pamvenge nchifunga zvina nchiti before mujolo pane zvandoda kutaridza ichi kuti mbofunga nyaya yacho ndikira zvaya kamera sei mujolo bona zvoshunga ndapedza kapa kuti ndaitara nezvenyaya yakati apa zvapedza zvapera right timbotanga tamboita feedback yababati vaindifonera musunu kaitimbowa nyaya yavo kana namba yavo inotodi babati muripi Zvirisei ndiano zvirisei bo terrible. Hai basa Nicola zvirisei babati havasi online right babati havasi online right guys satapinda munyaya dzedu hanzi musataurira Feri Dongo anofenda aiwa Victoria atina kufambira taura nyaya dzevanhu tikuda kuita mutaura nyaya dzedu dzemujolo panapa mvenge awizivere panapa mvenge kwanzi
kucosmos tine mukadzi akaura last week makuseni mufunge yo futi panapa patinoti mvenge panotogwa nyaya dzemujolo andiwana panotogwa nyaya dzemujolo kana usati wambove pamvenge pano stay tuned, stay glued. You are going to laugh your lungs out right? So guys, but tisati pinda panyaya yekuti tipinde paprogram yedu yemujolo, timu ririmo here umo timu essay ndavati vaite challenge ndati vanouya panapa ka vachijaifa guys 5 people satapinda mumujolo one asi pana vanhu vakaona dotora nyaya dzavo. Yesi mkoba moboys, saka vanhu vemujolo, vanhu vetimu SA moti ed ndo player music up muchitamba pakamera apa. Handisi ndizvo tataurirana ka, hande zvamawirirana right? Hande itioni nasi Friday woza Friday vanhu vakamirira woza Friday kana zvichinakidza nechikubatsira kutamba ndiri kunoko antika right? Itai fast tioni team SA isaima ed achitioni isaima ed achitioni team SA isaima ed tioni kuti aufa toda kufamba nenguva. Itaima ed achitioni hanzi tafadzwa ari pabhodha anobatwa here anotobatwa right? Isaima ed tione guys, isaima ed tariro kuseka isaima ed guys, isaima ed Jesse hauna green button une old version ye Facebook. Jesse, you must upgrade your Facebook. And team Jobek, team Pretoria, itai mchipinda tuone talent wabo right? Talent achada upinda talent uri team SA kuno herewe aiwa tanga waisa nikiri tanga waisa isa ed tumira ed Francisca Cyprian ungati uri munyuwani na top fan page iweka iwe right? Isaima ed tuone guys, tida kutoridza ngoma dzacho tuone getise speaker iyo speaker yapinda. Itai guys, itai ed tuone hanzi ndipinze mumujolo senior Priscilla hauna green button right? Itai guys, itai ed tuone ndoenda kunyadze mujolo guys, ndoenda kumumvenge nani sindoda ticket guys, ticket ramu tinaro handisi ndoda kunakidza guys. Aitie gore rino kucha crown wa Mr and Mrs Diaries 2022 panenge chicrownwa panenge pachitwa eating competition pakudla vaya vanozvitemba pakudla please momeka sure kuti mu up on standby antika koita ve dancing competition vemagia vachange vachitamba magia vachiita dancing competition imimi ndimi munenge muri majudge comment section andimaona saka vemagia vanenge varipo andimaona saka ndo emacompetitions atinenge tino musi wacho navemodeling vatovepo kudhaya vakamirira vemodeling vari paside vakatomirira vedancing ndofunga makangoona zvichallenge nezuro paya kuti zvichallenge izvi zviponekwa zviri kuenda hani makazviona veeating aiwa vana yokozuna ndo kwavo shoko matigimu ari Cape Town ndovanenge vachikwana mukudla uku ndo kwavo ndo kwavo aiwa speaker redu harisi remakuwa ispeaker rediaries remakuwa ndere kwakwini iri ndere madiaries iri hanzi mozvipedza zvamudata ndakatomirira kuti mise vaed guys okay vaisa ende vawanda vakumana zvondotanga nani rechigenitenge narejoice ubhoya nesong yako Rejoice uchiuya ubhoya nesong yako Shumbres wakadana here mainingirikiri Shumbres maatega here right itaitione tadzo kwaro kudiwa panapa tarindudzo guys dzezaita rindudzo hanzi ari kudiwa panapa dzezaita rindudzo hanzi ari kudiwa panapa tarindudzo lakmo madonge zviri sei hanzi ndofollow uchapiwa nazuka don't worry about the page saka kudya seduna aiwa mashadira ndichaunerera furu chicken yako ne half bread yako kana tirofu rako neturita yako tichaunerera gusuwoyo andika inonzi mukbang eating competition anditika right hanzi pakudla nendiripo unochudza music waunoda. I'm trying to add umwe apa paSaturn kuzati chi marikosa chato akatowanda zvekutoda. I'm trying to add hanzi matigima yokondovimba naye yokondovimba naye hadzidi kunyepa modeling kune dzevanhu vamaslimu kwenda dzema big size saka ituma category kune ma big size kuyatinoanza kuti tigaitise munhu kune ma big size kune ma small size saka ma big size ma extra large ma extra large nema xx large mogadzirira antika munenge muchiroka pa stage confidence ndizo toda kuona munhu achirova confidence achita confidence achifamba nisha ticket wakazodiya ufamba fana wakarowa neticket azina yoko yakandiweda yawa yokupa kudla ndomutemba
apa kudla ndomutemba yoko anzi live angambosiya live yake mudze kuti kwaimbosiya live rudiwa kunomutegai tinoda kutoti ambobva palive azomanya stress amboyasekene vamwe ambobva pamalive ndikumaona angu malive achakawandisa I'm seeing right asi ifoni yangu isiri kuedha vanhu zviri kufamba seko iringoti edding iringoti edding auya here tadzo sisimeli t-shirt t-shirt ipi yacho right rochi here manje iwo uri kuti uri loyal fan but unenge uri kuNamibia nona saka unouya sei kuno kwaiti unouya sei tete vasikana masibai muri sei andoda jiti kaisibone uri kuramba kuti kuingira naimi zviri kuramba kuedha vanhu kwefoni iri kuita segwe iri kuramba kuedha vanhu vese sei maodha akazarapo hese dhini b wacho zviri sei sister ukandipromisa tiketi airtime ka guys ifoni yangu haisi kuedha vanhu chigo chikuitika nefoni what's going on nefoni yangu something is not right nezviri kuitika zvene singoedha zvakanaka wani kwaipromise matisheti ari kutengeswa sha ina ndina tisheti yespare ari kutengeswa nditoriwo nehwani andakaitigwa nemunhu ari kuita matisheti ndine hwani andakaitigwa nemunhu matisheti hwani chai because pari kuitwa matisheti akasiyana neaya atachipfeka yaya saka ndakatongoitigwawo hwani resemple because iye kwaari business raari kuita uya upinde mamobanga paplus size modeling apa yaukwane koti kutoda kuti madzimai aite confidence guys foni yangu iri kuramba kuedha vanhu guys handisi kundodii foni yangu its refusing hanzi maybe network I think so iri kuramba kuedha vanhu pamwe network iri kuramba ai maipakaipa saka ndodiko regai ndise ningirikiri mirai ndise ushu ndise haisi kuita faith alright mira nditry faith mira tione iri kuramba refusing iri kuramba mira tione regai ndise namba dzamunofona kana mafona munondifonera neyo video call tokuona chitamba pavhidhiyo foni yangu yakutirasisa foni yenyu yangu saka inetwork sha pana ndepe data leonora wagona wapindura pana ndepe mbingares hadzisi kuita guys foni yangu haisi kuita alright handei kumujolo hanzi ngatiite video call alright mirai ndise manje ndikaisa namba apa ndo dzandakakonekta speaker dzandakakonekta speaker ndinondodiya because me mchida kamusic iri kunetsa tindobvisa apa ndoisa ndokonekta speaker mine ndaendabvisa apa right chifonai apa panamba idzi asi mufana nevideo call right chifonai apa nevideo call tione right chifonai apa nevideo call tione gai ndiconnecte apa kuita kuti tione kuridza music yacho yamunenge muchida kutamba right chitai tione guys ifonai tione right fona kachifona nevideo yari kufonawo chifona nevideo zveiwe daira tione Right. Sisi Melly, how are you? ndiripo hangadzi muri sei I'm good. How is wherever you are there? yeah we are very much okay this side how are you there I'm good. Listen, Sisi Melly, I'm on live here. wait On my phone, and also I think you are on live that side. yes Right. We need to explain, and then we need to tell people in Cape Town about the school called Bright Student College, whatsoever is in Cape Town.
Bright student college, yeah, Becky. Yeah, then. Yeah, Omera. Becky. Right. Those people, they are playing and they are wasting people's money. They only register for one school and open a lot of departments with the one registered number. And when the children are going to school, to those other schools, whenever they want to apply for government school, they are told that the school is not registered. It's a fraudulent school. And we tried to phone the Department of Education and we give them the reference number and the registered number for this lady. And they say it's only one school in Bishop it's registered. And all other schools are not registered. It's fraudulent. And I tried to call this lady to tell her, look here, we're after your school. And then we have got a baby was going to your school up to grade 8. Now we want to look for the school, for the government school, to append them grade 10. And the government, this school is not recognized in South Africa, in the Department of Education. So if you're talking to that lady, help us to reach her out, to say the father of the child is waiting for her and we're going to march until that school in Montague Gardens is closed. No, hold on, we can't drop in. This is a very crucial matter when it involves kids that are going to school. Because remember, we're talking of education here. And one can happen to actually defend a grade 8 next year, then part of the problem. Because Chikora Ichichiriku only one of us in Zimbabwe. Right, it's a Zimbabwean lady. I tried to talk to her. This lady, she has got an arrogant attitude. After I tell her that I'm going on live on Facebook by 7 o'clock, she started wanting to talk sweet and nice. I tell her I don't want your sweet and nice because I tried to talk to you at first. You didn't want to understand me. I've got the email address for Department of Education in Western Cape. And No, I tried to follow why I'm that is I spoke to Peki Omera recently. Concerning the same issues that it's not the first time I'm hearing this. Right, I've got all the emails and I've got all the messages of the father that Omera was replying, that father was replying, that father out of the road. And the father was very angry and the father called me and said, can you address this issue? And I'm addressing this issue right now. Because Omera, she has got an attitude to the people. Of course, the father now, the government, grade 8, of which 2 years at a bright school. All right, Baba grade 8. Maria spend 2 years at Zimbabwe. And we are trying to make things easier for her. And now what she's doing nonsense on us. All right, my brother, allow me. I know, trust me, it's not the first, the second, or the third time let me, can you allow me to speak to Peki Omera? And then I'll come back to you. Because now so it means never grade 7 past Omera, she messed with the wrong people. That is the only thing that she has to understand. Omera, she messed with the wrong people. And this time, we will make sure that schools, they are going to be closed. Yes. All right. Regarding our name first, then I'll come back to you. Okay, Sis Melly. Thank you so much. All right, okay. Sis Melly, vane basa chairo kwete rekundotamba vane basa chairo Sis Melly. Peki bati Peki kana wakateerera kasha kake chingani wakumana ndichingouya kuseri umana ndichitira kukavhira vari ndichitira kuti Peki do the right thing. Amen. I don't know, guys. I don't know. I'll try to talk to you to the ranch kudi. Anozviziva Peki ndozama vedwe ndinozama kuti pave fairness between her and the parents. I try by all means. Ukasana zvakuya Facebook inenge yave kekupesira moziva ini ndazama vedwe ndazama hai andizivi alright handei kune zvedu right vekutamba fona itione ichazoiona tomboita imwe fona itione guys vekuteam SA
Fona itione pin job ngatimbozogera kunyaya dzeFriday idzi dzoda pakati pevhiki chaibata nemadhi. Right? Guys, fona itione vepa team SA itaitione ndagadzirira speaker right above. Itaitione. Fona itione. Fona itione. Let's mbotora. Handisi kutaura nemunhu kuseri. Ndikutofanira vanhu pakuuya kuzorova kincha. Team SA ndikabvira ndatongosiya pana pandakusiya ndikuti fonai one. Ndikuti fonai team SA ndikatobva pana pandakusorova pasi. Fonai tione. Fonai team SA. Hamupo nendira mberi kumudhinda kuenda mberi. Unofona pasipo. Ini tiri kuti ngakufoniwe uku. Hello? SIS MELLY. Muri sei? SIS MELLY. Wadi? Mvenge. Watuye nenyaya? SIS MELLY. Uwaye nenyaya. Ndafunga ndoya kuzotamba. Alright. Taura tiwe nyaya yako yakamira sei? SIS MELLY. Ibebe ndakusikana mukuru ndaula kuwanikwa saka ndakaenda padate website. Alright. Ndaenda pawebsite payo ndikatanga mutaga wefirst. Kwakusangana baba ndikatova nhamba tikati takautaura kuWhatsApp pandaisabatika baba. Kuneza ndezvekuti last week tasangana nababa tasangana murestaurant tasvika kuinda toona vainamai yavo Uite uchifema. Wachiwa mnini wangu atiri ufe. Unoti ukanyarara nezvati kumbofema. Chokondinya mberi. Uite uchifema. Takautaura nababa vai shamwari yavo yakazoenda tazotataura saka ivo vakasina kuzvibvunza zvakawanda zviri personal vainotaura dzimwe nyaya dziri general vandazvakati rega ndibvunze kadziri personal dzandafambira ndikati vanga vambondibvunza kuti unekwana here pandati handina tazofamba vataaura nhande vangavabvunza kuti unekwana here zvikanzi ndindanakakura sei zvikanzi ane 2 years ndibva ndati zvikanzi ndine mukadzi ndakavavavai Chimbomira ufeme mnini ungafenda? Ungafa? Mbofema. Aiwa mbofema. ndineukanwa. Alright, handy. Ndikazi ndine mwana ndine mukadzi ndakatotadza kumabhilivha ndikati kana bvudha ndiyatsatarisa mari handsome ndikati kana zvitsi ndikatone picture nemukadzi zvikanzi foni yacho handina izvezvi mukadzi wangu ndikati makundiyepera zvikanzi ndikadokwanisa kuda
picture remwana mukandiratidza picture remwana kudai anaotoziva mukadzi watondoziva anotondiruka saka ndakashaishikautiaaatsaka mutsvage padheti website andinoudza zvangu kuti ndauziva musikana uyu mukadzi uyu ndouziva ndakatobveramba kwavo this year muna February anga ariko murume batikungoti ndanditoropa foni pamwe ndatongozvimaindawo zvemba mavo ndakatororukirwa nyumba vaitovepo baba ipo ndakazitanga zvakazitanga kunyatsokumika manje kuti ndidzo jefesins mameseji haidie sincerely ivirika ndomudzere mukadzi uyu apa she's a nice lady akabatana inini nditori chijojo teke mukadzi yera kakanaka zvisine ndakatopa vakushayi uraba because ndakamubvunza kuti chiri kushota ngamenyi tikati unotanga kupiwa here sikana ichanesa akwanda vainoekaaana ndakuda munhu anotongoita kezvechumi but inini moyo waukurwadziwa mukadzi uyu because she's a nice lady akanaka akabatana aina ntere pari. Okay, right. Kola ari kuti fema kola ari kuti iye munhu ari kutsvaga ari pakutsvaga murume handiti ndobva apindawo pama-dating sites apinde pama-dating sites apa ndokusangana nawamwe baba handitika ndobva vatanga kutaura nababa vaya ndobva vati ngatisangana real date handiti ndobva vaenda kusangana real date nababa vaya vasangana baba vaya real date ndobva vatanga kuchibvunzana kuti iwo nemwana here iye akati handina mwana koimi baba vaya vakati ehe mwana ndinavo uyo akati munavo komukadzi tikanzi ehe ndine mukadzi handowana uyo akati saka mai uya padating site munondinyepera ndinema dzeito nemukadzi wenyu baba vaya ndobva vati handina foni nhasi ine mukadzi chakutaridza ndobva vazouya nefoni baba vaya ndobva vavhura ndobva vataridza uyu mukadzi wavo wanike uyu unoziva mukadzi wavo vanzi vakatanga kutaridza mwana handika ndobva aziva mwana handiti ndobva vazoti mukadzi ndobva aziva mukadzi atori hairdresser wani wakola anomita musoro hanzi sometime this year akatomboinamba kwavo akaona baba variko but semunhu angasati haana kuzvisa kubataniza panguva iyoyo haana kuzvifunga pavakazotanga kutaura ndopakatomubvunza kuti pandakambondakanokirwa kumba kwavo baba vanga variko kwai mukadzi wachona iyoyo imbama iye andove chibagwe mukadzi uyu hanzi munhu akabatana kudara uyu andori nechijojo tengi saka hanzi ndakavabvunza baba kuti lulavila muri kupuwa here kwai vakati ndinopuwa kwaika saka problem yenyu iri pai saka ari kungoti kuchiure chemurume saka ari pakuti ndoudza here mudzimai wacho kuti ndo zvinhu zvake zviri kuitika kana kundoita sei hani mukona pane pari trick hamenoti munoadvisa udza appointment yekunoruka in the next 2 weeks vanenge vatori kumababa because ndikunoruka paweekend iwo havashandi maweekends vakanizoti havashandi maweekends saka vanogona kunge vatori nditogona kusangana futomba kwavo. Hey. Right, pari tricky because ukaudza kuti mukadzi wachona vakakonana kati vakakuvadzana kunonzi ndiwo wakuvadzisana navanhu ukati unyarare futi iwe chero ukaramba baba vakuti handidani handidana nemi uchangodzokera futi kudating site ikoko vonowana zvemumwe saka pari tricky ipapapo handizivi kuti pofambiswa sei gaizi muri kuonawo sei oita sei oudza here mai avo kana kuti ongonyarara hanzi usatauri enda musangana munoziva kuti kuna mukadzi anorambira varume munozviziva mukadzi uyu kana ari tepi vakadzi anorambira varume ka uyu anotozovengwa kunzine makada kutsemba yangu saka izvi zvinokupai dzidziso yekuti kubva nhasi muzvizive kuti musaseke vakadzi vakashata ndichiti kwanzi he ninge akashata indakanaka nokuti varume when it comes to men havatarisi zverunako rwenyu rokunze izvi zvefesi dzenyu nemhino dzenyu dzakamira idzo havana kana kubasa nazvo varume ava havanai nazvo mugare makazviziva izvozvo kuti nekuda kumba muri munonga inotsvaga chibago chakagochwa futi ani muri kunzwa mugare makazviziva saka odii kwanzi just living iye haana basa navo
hana basa navo agona kupasiya but nyaya yake wari yake iri pana hairdresser kuti ndoudza here hairdresser wangu ushu kana kuti ndoita sei hanzi ngavaudzwe mai yake cancel the appointment. She needs to tell the husband so that she needs to tell the husband that she knows the wife. And then what? Akaudza murume ndozamukadzi and then murume changotora iti nyaya gaipere handika asi murume changononyenga futi kumwa chikontinue saka poitwa sei kola dona mino vanhu vafone chimbozota ufa apakaipa pari tricky. Right fona i guys fona inamba dzemakolo dzekufona ndinadzo fona itinzwe pfungwa dzenyu moita sei pari tricky apa akanyarara baba vacharamba vachanouya nechirwere vacharamba vachienda kungonotsvaga umwe vakadzi dating site ikoko vozouya nechirwere vokuvadzisa ushu akati ataure futi vakanetsana mbomu murume akadigwa mvura inopisa kana mafuta mukadzi akarova murume akarova mukadzi pakaipa andi kunonzi ndiji yakusanisa saka poitwa sei regai tinzwe jovicho pambengembenge zviri sei pamujolo mushe sisilenyika ini zvandokona nezvekuti handiti murume akataura akati nini ndine mukadzi ndine vana handiti which means kuti he didn't want anything serious aingodawo hake zvemujolo. Okay. And you'll find kuti it's not the first time kuti abude mumba achinotsvaga umwe munhu. So sisi vakataura kune mukadzi anogona kuzviramba. One, ivo vari two vatobreaka friendship. There is no way that woman is going to continue achiruka musikana uyu. There is no way because one, murume wangu aikubuda kaiwewe. Saka why would I continue bringing you into my house? I'm inviting you into my house. Anogona kuti iwe ndiwaininga mukadzi wangu murume wangu. Exactly. Anogona kutoti maybe akatombonyenga vamwe vakarambana zvikadii anogona kutongoti aivawanda zvijaira izvo so but ivo vari two ivo they will never look at each other ever and murume anogona kumbira uregerero kune mukadzi wake vokontinya asi murume uyu anogona kuzokoza trouble to this young lady. Why did you do that? Because do you know him? Do you know him well enough? Do you know what he is capable of? Nasi maskati tanga tichara neva ruli vane narcissistic behavior. So do you know this man? Kuti ukamuudza mukadzi wake mangwana anogona kumuka chokutsvaga iwewe kuti you were trying to ruin my marriage. Wanga uchizviitirei? And how are you going to respond to that? Siana nazvo kola. Siana nazvo. Continue with your life and change dresser, please. Change dresser. Siana nazvo. It's got nothing to do with you. Don't go and cause trouble because you want kuti murume anga akanaka pamwe wanga kutofunga wanga topinda but because murume achindi nemukadzi he was which means kuti he didn't want anything serious with you. Anga chingodawo zvemujolo kuti anouya kana ane nzara osvika wodya wobuda woenda kumukadzi wake. That didn't happen. Siana nazvo. Be a woman's keeper. Think of your sister. Anga ari happy. Now you want to ruin your mood, your marriage, and everything. Why? Siana nazvo. That's my thesis. Wow. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. Let me take one more person to put next call next to Njolo. Hello, Kola. Masala say. Okay. Alright. What are you doing? Chichireka ndikotora advice ndokufonera beki. Alright. Tingotora advice tu. Hello, Kola. Hello. Ndiri right kuri say. Ndoda kuti tive isusu diaries tinoudzawo mukadzi uyu because tiri vakadzi sisi pane vari kupa diaries apo patakawanda vakadzi ngative isusu tinoudza mukadzi uyu hatimuudze chimuti chamwari munhu waanoruka ndiye ari kunyengwa nemurume wake tinomuudza kuti ngaende pawebsite yakati atarise murume wake amuone ipapo kuti friendship yake nemusikana wekuru kana musoro isabrekeke azive zviri kuita murume wake probably mukadzi uyu haatozive obviously angasingazivi kuzomurambira murume pamwe atomurambe pamwe atomudza kuti murume wake wake zehuri
saka ngativaitomuudza mukadzi kuti ambomutesa pawebsite paone murume wake amukonfrante zvisamusana uyu mukati right mazvinzwa hanzi ngaudzwe nemadhayaris kuti ndo ngatase murume wake padating site but still even vakanopisana kuba kwavo tisi tinonge tiri pataiti aiwa but if you can favor another woman sisimedi at least akuziva ke chiri murume wake atimuudza zvinhu kupi tungomuudza but she has to be careful ngaangotasa murume wake ngaangomucheka because murume wake haandi trustworthy akamba chinyenga vanhu achiexposa family yake kwavanhu achiratidza magirlfriend mafotos emukadzi wake hunhurudziwo pari trickicol. I think the best pakaipa. I think the best is kungosiya zvakadaro. She will find out herself apana nemanyanga ariputiri because it's a tricky situation. Ona akadigwa acid kana mukadzi yakatsamwa timuzivika ndatizi akabhoilisa mafuta akadira murume uyu inodzokera ati how are we going to live with ourselves knowing kuti tisakaudza munhu ushu. I think it's ngenapi tina it's none of our business. I think so. I mean yeah, chingodaro zveshuwa toreita pamwe togona kuita ini different way tiri vanhu anogona kupisa zveshuwa anogona kuita neminzira isiri yekutozochema mangwani but murume uyu chinofonera iri musedemedi murume regai ndingonzwa mukoma rags evo sisimeli iri kutaurwa nemwana wangu abva because kuti mukadzi wacho timuchitarisa iye anofanirwa kujoina padating kuti aone murume wake because there is no way that she is going to see kuti murume ari padating site until she joins. Saka iyoyo haitoiti vakanodhumana ipapa apaka paakutoita kunzi mukadzi tinakaisana kuti ndaitsvaga iwo hatabvumiki mutodzi iwonga uchitawo izvozvo. In as much as we want to be a sister's keeper, I think this one we should pass. Tinetenge tatovasorera mumba mavo moto wekuti enda unotarisa murume wako padating site because anotarisa kupikira unless adoi. Saka iyoyo it's a non-starter at all. We can't be whistleblowers to do that, unfortunately. Thank you. All right, thank you very much. Yeah, I think this also issue and I'll come back to go. Right, hello. Hello, Sis Melly Masperance. Mushe kanjani? Right. Sis Melly ninchokutongoitaura wangu ine different angle. Murikuona murume uyu ndovarume vanotiurayisa varume vakadaro. Chivindi chekuti atore picture yake aratidze girlfriend anenge achiwana kupi. Ndizvo zvinhu zviri very dangerous. Murume haana kunyatsotukwana atori neera pachezva because he is someone anofanira achiprotecta family yake but haasi kutoprotecta family yake. Imagine kuti dai musikana wehairdresser anga ine mwoyo wakaipa dai atoita something ka she can do anything ka. Saka what's the point you are saying? Musikana wehairdresser ngaasiyane nazvo. It's none of your business kuti zvino murume uyu ari kuzoenda kudeti nyangwe akasiyana naye but ngaasiyane naye. I don't even think kuti it's worth it kuti auze client yake kuti murume wako akandinyenga. Iye ndiye client mukadzi wemurume uyu ndiye hairdresser. Iye ndiye client. Ngasataure ngasiyane nazvo. Ngasiyane nazvo. I think zvekutaura nawo is true kuti maybe kuudza murume wacho kuti unoziva chimukadzi wako ndinomuziva and ukaramba uchita game iri ndikasangana newe I'm going to tell you ongomuteretena I will tell the wife siyana nezvauri kuita because I think zvikatori nani kuti audze murume wacho na iye anongosiyana nazvo but at least anosiyana nazvo but anongosiyana nazvo napa zvaangaita akasiya at least baba vanenge vakuziva kuti mukadzi wangu anogona kungosviwa anytime. Asi mlemwe baba havazivi here kuti vanhu kuti vanozivana. Pamwe vanotozviziva vari kungonyepedzera kuzungai. Pamwe vanenge vachitozviziva kuti vanozivana vachingonyepera kuzungai. All right, thank you very much. Right. Itaipedza guys, siyana nazvo kona mlimi wangu let it pass. Siyana nazvo izvi. Iwe ingwenda zviziva zvokunorwa musoro uchibvako. Baba vasichisiyana navo chirega kupindira nyaya izvi. Kona ngachivona gara ndopikwa.
chirega kupindira nyaya zvachose kola stay away from it rega vachasangana mumba kwavo vega right. Hello, Sisi. Joficho pamujolo zviri sei sei dzimai imwe foni hello Makondedzo. All right, I want to live a life. Ndakanyengwa nomudhaya but atisati tamboonana vane varume muri mere mucomment section umo including inini hanzi ndakanyengwa nomwe murume womudhaya murudewe tipo zvekuru murume wachagara kupi anogara ipi murume kuna kumanya. Okay. Chakaitika ndechekuti ini ndine account yemukuru handiti. Saka munhu uyu mai ava vasina mari. Mu account mavo. Ani munoziva isusu tinongotangura like kuma inbox. Mune nina chinditumirawo mari kumusha. Iwo ndozvoti ndikaita mari ndinokupa pamadheti. Saka iyo mari yavo haina kuzodi kuzokasika yaita. Zvakanzi baba vandifonera. Kozi ndaitaura nemukadzi handiti. Vabva vandifonera zvikanzi chimira ndiudze pamukuru ava kuti vagokusendera. Kozi nechekuti upa mukuru karurenyekedzo mese vanhu vakuru ndivana sisi vangu. Enda kuzona pamukuru vaya vari kuti uzondifonera kuti mari matora here. Ndikati mari ndatora ine makaita inshi. Vakutoti kwaiuya tidleka mari iyoyo tose. Ndikati handizvuriri modya mari inini yangu manje ndoyomoda kundanini. Saka baba vandakavaudza kuti handizvidi ndakatovaudza kuti inini handizvidi musatomondiito inonzidzidzoswa. Kozi mukadzi uyu inatsana mumona fesi yake ina handina vanhu vandamboti ndaona nemudhayani handiti. Kuzoti murume uya ndikati atindoudza mukadzi wako zvikanzi ukangomuratidza makozi ndinongomuudza kuti zvondandibvunza mainyenyu kuti vakaona mari iyi. Ndikandati aiwa ina handizvidi. Zvakaiko zvino vanoti kana vari kubasa vanofona nefoni dzevamwe vanhu. Saka ndikangobayira ndikamuudza kuti ndiwo ndinomukata handitauri. Handitoti ndotoda nezvako chaizvo. Baba ivavo. Zvuu nyaya yemukutaura kudai mukadzi uyu hasi mukomedzekera angachiziva kanyaya yemukuru iyi. Akazviwa akandokutoziva kwachona zvoinakamuudza direct akazviwa vanodana nemurume wake dai. Ndizvozvo. Ndokutongotaurawo nyaya handinambodana nemurume wake. Kana ari mucomment section uye anongotaura kuti ndiri pano azive kuti ndozvikaita murume wake nokuti ini zvakandiremera kuti ndimuudze direct. Kuti ndo zviri kuitika but iye kana ari mucomment section zvobva zvaita zvakanaka. Mazviwa akamucomment section murume wako mucomment section wakanyenga umwe uyu. Panyaya dzemukuru papa pamaiti atumire mari kumusha nemukuru wakanyenga uyu wamakanga matumira kumbira mutumire mari wacho wakamucomment section uyu muno murume womunhu urimo mucomment section wakanyenga uyu asi uyu haana kuramba kubvuma akaramba kuti handingadi kudana newe usandijairira asi murume wako uri kuramba achingonotsvakana namafoni namba evanhu vakasiyana siyana achingonofonera mukadzi anotoda nezvemukadzi uyu chaiko chaiko mai mwana zvokuti uyu akadobvuma imba yafanana. Anofana ari kubasa kuti ndinotokuda zvokutokuda nekuti ine ndosaka anoona profit yangu kuti ndakachinja ndakabva ndaisa mwana wangu ndakatochinja ndakaisa inini iwe Facebook akatoni request handina kutonikirikira iwe zvoita chitoactivata call recorder yefoni yako kuita kuti next time paanofona recording keep those recordings nokuti zvinoita vana bhako ava mangwana anogona kuti Facebook ingozvika reduce volume dzima volume nokuti vana bhanga vazvaita mangwana kana zvikabatwa mufoni kumba kwake anotaura kuti iwe wediwai munyenga mama ako ndinzva urikuzviwa ndosaka ndakaregera kuudza mukadzi nekuti ainoti kuti vakadzi ini ndirisimumata nekuti pane pamwe pavakambonetsana like before vasati vatumira mari zvongodzeinetsana zvinamba handiti saka munhu wekuti ine ndakambosviwa naye mudzimai nyaya yangu kwandakabvaua saka vakambonetsana itwas before sisi and then vakabva vandifonera zvikanzi bamukuru vako chichi so
handiti ndikandatovatsiura ndikatovaziva mukuru kuti kuna iriwo vantu vachitozi handinoza kana mukazivana nemunhu mama kutongoita nana asisina namba mukuru. It was before nyaya yemari iyi handiti vakutotudza kuti you got a nice voice, I like your voice, the way you were counseling us. And ndikati yowe baba yangu iwe kuvakanzila uchitaura vakanzila vakunakigwa newe vaitowa kutodida ipapo nokuti ivo baba vachona vakabva vatozotaura kuti ndichagara ndichinetsana nemukadzi wangu nekuti mukadzi wangu anogara achi zvino zvokuti mukanetsana ndokwasa ndakanetsana munhu wanduta ndofanira simeli matikadzirisidwa. Hey, yeah, uyu murume uyu kauyu unoda kumbomutsiura here timufonera umutsiure umudze pari pachikosera inini. Kola. Hello, Kola. Guys, indiri kuona sokuti nhasi tachifanwa kuti tiite varume vakadai tiite zvekuvafonera isusu pano tichingoti nevageme nyamuri kuita hatiudzi vakadzi vachona kungofonera murume hello anonymous sena nevageme nyamuri kuita otherwise zvichakunetsai mangwana sereni zvamuri zvifamba muchingonyinga vanhu todhiropa mafoni hamuzvioniwo hamuzvioni adona network yake iri kunetsa hamuzvioniwo guys kungopiwa nhamba tofonera baba vatinyerere makadi mudhara imi muri kuita basa rekunyenga vanhu kufacebook sereni game ramuri kuita mudhara tokupai warning so the next time you keep on checking my inbox hazvichitaura kuti ani zita anoti ani kana chipinda mune yakawanda anongosara chingosvika kuti asi ndemameri mandakapinda asi ndemachenai asi ndemamonica anosara achingodaro isi tatopedza naye kuti azive kuti ndogona mwamenu. Hey chovicho hey zviri sei pamujolo viva handei kumujolo haufa matavanyandafare kuti pane varume vada kufonerwa sisimeli netambori ndiri mukadzi ari married ndakarura for 2 years now. Sisimeli I don't know kuti ndini here ndine problem here kana kuti chii. Sisimeli zangu andinavo vanhu vekuchechi like chechi kwandinoenda nevanhu like vanoti mukomusoro nemafriends andinavo sisimeli but once andintroduce kumurume akangoti uyu ndiye murume wangu sisimeli ndiri married asati ane mwana ndakarurwa nane 2 years ndarurwa once andintroduce kumurume wake the next day murume ake ari kundinyenga. Une chiwe zvavarume une chiwe zvavarume kona kuti zvamba vandiremera kuti ndibudze vamafriends angu kuti naini varume venyu vaikusimeli wese even maboyfriends avo iwe paunoona varume hautambisi here maziso iwe ndiri munhu akaanza kunaka kunaka chiko iwe kunaka kuri mukati kunaka kusi kuzhe iwe ukabva usangana nevarume avo usazokunyika vavo kutambisi maziso kana kumbofuratira uchiona vekina pasi kana sisimeli zimwe zenguva pamanongondiona ndakagara shuru pamusoro ndinongonongonaka maifamba nemukadzi wakachienda kuchechi utabva kuchechi atisatamboita like 1 year chindambosekume chimutambisira magaro naye tiri 2 hansati but vese sisimeli anonga achingondinyenga. Hey mune chiwe zvavarume kuona chiwe zvavarume chisina kana kutombonaka chekuti mune tangu mukadzi kudai anotokuhwirai shuga yebrown ndotocheka sisimeli kana pandogara matsotsoadotaana dendu ndakatambondudza kubati matsatsoro anondiita nendondo wangu sisimeli ka ndototya kuti dzimwe dzenguva vakamuna ndogonera kundireva sisimeli handiti munhu akanaka handinambondinaka zvemberi sisimeli uneshavira chozvere chiwe zvavarume uneshavire chiwe zvavarume riri pauri saka ndoitawo sei unoona matigwa kuitwe deliverance kona hazvina kunaka kutongo unozati chinhu chinofamba chingotariswa like chinenge chingounganigwa nevanhu zvongodaroka idoti ndo rinenge chingounganigwa nenhunzi zvichingodaro handiti munhu chaiche hafa kungogara chingounganigwa pose pawasvika nhasi akuzivi kungokutarisa chingodaro kutarisa kuita last chakutarisa kuita end akutarisa it's not a good spirit. unozokuonesa kuti unatsokuisa kuti zvinofamba sei anoona unozokuonesa kuti unatsokuona example ndiri kupai kuti
chinhu chinonyanya kutegwa nenhudzi dzakawanda unoona kuti dzakazara nokuti kana unodzorega udziverengiwe ndo chava chinosingambira zvakanaka ndatambura muza every time muzoti sisimere chinhu zvakatakani kubva ndichiri kuzimbabwe muzopapani vekazeni yangu so aina kuibuza but matarisi manotika muyeri sisimere matarisiri vairika machona kuti ane sexual way mukati angakuda karuna kuita karuna kuitika sisimere munhu wese wemurume wandasemwe padhuze naye iwe hauna kuti haurangari iwe chiporangarira uchikura wakura naniwe wakura uchigara nani makakura namai nababa sisimere hauna kurangarira kana kuti uri mwana mudiki mebhitinda kana kwana mbuya kana uchiswa kana nyora or something hauna sisimere ndaipinda 7 days saka ndavambokura ndichienda ikoko zvinoitwa zvekun'anga or maprofita tisina kukura tichidaro shochi wasi dhimoni dzisina kunaka kola harina kunaka sisimeli mufamily medu handizindega ibhisisi vangu saka zviri mufamily menyu vatorepiwa nasekuru vangu hanzvadzi yamai vangu inotombopota yavabati saka mweya wacho hana kunaka kola ndimbotsvakai deliverance kumachechi kumubvisa mweya uyu imbosiyai zvekuinda kusavati havati havaiti madeliverance imbotsvakai ichinda zvemadeliverance musiye mweya uyoyu mweya wakatoipa stereki cheko mweya chechero wedhuvha riri muchembo aiwa siyanai nazvo rambai mweya uyu rambai uri pandirere sisumeri kana kuti chii uri pandirere zviri pamuri umatiti zviri panani hati ndimi mukuti varegwa nenhudzi masisimeli zvakaoma maita basa zvakaoma thanks my sister zvinamatire Fari Tandeka tokumbura kuti respectewo Fari Tandeka please can you respect us Fari Tandeka can you please respect us we are having our own life here please Fari Tandeka just respect inongodiwawo maini handichika zviri kuitika kumastreet uko kuti zvazodii zvakaolinda hatinei nazvo pano tikuita zvedu pano zvokuti wowe uchidzidza vanhu zvokumastreet kana vachida kuinda kwavanoenda kukunoona wega zvakaipa stereki Tandeka ngatiregei kudaro munin'ina handichika ngatiregei kudaro vanhu satineni zvaorinda isu kumastreet uko kuti zvazoitika nyaya dzavanhu hatinei nadzo isi tinoita dzedu pano siyai nekuda kuuya muchiti vanhu handei kwakati kwatanga zvakati hatinei nenyaya dzaorinda isu hatitomborine nadzo kana shungu nokuti urinda tomuziva saka nyaya dzakadzidzi dzinowanikwa tiri tinongoteerera kuti tidarika tinei nazvo isu nokutodziziva nyaya dzake hanomaona but hadzinei kusanomuadresa tinei naye saka rega kuudza vanhu kuti kwai kutwitter wakazopisa handei kutwitter wakazodai vanoda kuenda kutaura kuti vanongoita tisiye tiite zvepano please right anzi prophet just chava tovadaidza mbera ndigovabata pamwe mangwani mbera ndigovabata ndigoonza kana neimande kana fichita vari kungondijamba vari kungondifonera vachisiya mamissed calls navedu ndifungei right guys inzwe pamujolo guys fona itinzwe zviri kufamba sei mumujolo what's going on guys uri kunyengwa nani wakatambwa rafu papi zviri kufamba sei mathreesome how far zvekuvanhu vakunyengwa nyengwa kudhodhoko nevarume vavo how far malevels ngationesanei guys time chifona chione itime chifona kana usiri kugona kunyatsofona handika isi kuwhatsapp yangu ndinotaura nenyika yakuya isai maaudio ikoko ndoplaya maaudio yenyu isai maaudio ikoko ndoplaya audio yako kana waona kuti uri kuti unyatsotadza kuti unyatsofona unyatsozvimiririra panyaya yako isa audio kufoni yewhatsapp yatinotaura yaya ndoplaya audio yako whatever that you are going through isa ipapo concerning nyaya dzemujolojolo idzi then chodi toplaya audio hanimona toplaya audio right vari kuchando mazana haufa varume vari kuita nhabvi mumablankets mazana zvakadzikama here varume kavanga vatora mukombe pamirapa nekusiya vasetera vakadzi mumablankets kusiya vaseta mashiti ewaiti imomo munhu kana anakigosi aseta mashiti imomo hanomaona itai tinzwe ibva itai tinzwe guys kuti zviri kufamba sei fona itinzwe kwandaita foni wandenda isanhingikiri isa kunonzi
It's an audio. It's an audio tone. Put an audio. Okay. Shame. Kana mwenda kutashakirwa ne baby brother yake shame. Shakaoma. Mpindura. Right guys, foneka pamjolo. Foneka guys pamjolo apa. Kana pasina zvazvo mjolo tine kunovata kana sine musina nyaya dzenze mjolo. Ndine zvangu kunozvionera TV. Ndiona hangu TV. Varume tiudzewo kavarume tiudzewo. Yesilibati. Tiudzewo varume kumjolo zviri kufamba sei nevasikana venyu. Mjolo ndevanhu vese kai varume nevakadzi. Zviri kufamba sei varume tiuyai tifonei panapa mutiudzewo kuti vakadzi mudzimba umu zviri kufamba sei mune zvichemo here mune zvimunumuro here zvamunazvo mukati nevakadzi mudzimba umu ndo paplatform kuti muzvitaure ipapapa tizvigadzise tigadzisane pachedu pachidzimai vana mai muri kuchemo here nababa apa kana baba tori pasaidhi asi makuhwa itofonera kuti ndinoda kutauraiwo nemurume wangu uyo agere apa uzvu pane dambudziko rakati tiwane kuipenengura nyaya yachona handika kana urimo mucomment section muri musikadzi ane boyfriend wake wachinyatsogwisisa kuti zvifamba sei kujoloko fona utipe nhamba tifonere boyfriend yako timbomisa pahot seat tione kuti ane rudo rwemashuwa here newe kana kuti ari kutamba newe timboona kuti haufa fona utafonera boyfriend yangu inozi ningi mufonerei usanhamba kuwasiseruku ndofonera boyfriend timbowa kuti ari kurevesa yaka kuti ari zvekutamba newe itaito tiripo asi kana musina nyaya nhasi ndindi namusina nhasi naye ndinde munenge matondirodzera because nambota kukamatatastriki masikati apa ndauya ndichimwa play kuti dzinge hupe mborega kuyana nyaya dzemujondoshuka idhimoni rakaipa rekuti pese pawafamba varume vanenge vachikutarisa mai mwana pangodai varume asi idhimoni rakanaka idhimoni rakaipa asi mweya wakanaka zvachose Jovicho pamjolo. Hello Tismela, andina kuita mjolo sotara yangu ndakara imusana wandaishanda naye musame complex. All right. Nyaya dzemujolo but akazoshaya 2018 zvinondirwadza. Iye musikana iye. Ainyemera mulungu wake kuti ndiri kuenda ku-night prayer iye achienda kuboyfriend. Otobuda akabata Bible. Izvoma apa akazombonyema futi nomumwe murume mupick and pay murume yangatori nemukadzi wake mushopimo akafanei saka mukadzi iye shamwari yenyu amene takafanira akangoti makumbo haana kutobvisa manzi paenda kuzimbabwe paatoshaya shame vanenge vakamugadzira varume vanohura zvavo imakambori kwe imagine aine mukadzi wake musupermarket imakambori kwe kakawanda muchitozvibata muchitoda kunogwayo unotozvirota kuhupe hamuna kuenda kunogwa aiwa ndirwe nevanhu ini kana zvanetsa tombosii ndizvozvo vanhu vanonetsa idi varume vanohura asikana varume vanohura right ndangofunga zvamunyaya yerusikana ndabva ndamukutriga ndifoni pakaipa venibwei alright thank you very much kola mahwani wena maita basa regai timbodzwa timbodiscasa yalibert hanzi nalibert kona ICC hanzichi kona ICC mvenge zviri normal here kuti munhu ati akapinzwa just 3 inches oti abayiwa chibereko unenge wamubaya akachibereko chacho ko zvinounyarara here wabaya munhu chibereko unyarara here wabaya unenge wamubaya akaveriwe chibereko chachona Hello, Kola? Unenge uchipidza iyo 3 inch yacho yaunongosvara kuti unopidza 3 inch yachona kwai ukangopidza 3 inch yacho inenge yabva pi naiwe nailibert 3 inch inenge yabva kupi unayo here 3 inch iyoyo halo pamjolo Hi, SIS MELLY. muri sei Ine boss simele ndine challenge. Ndoda kuti mundibvunzire boyfriend yangu because I don't know chakamira papi naye. Saka ndoda kuti
Akandoda kuti mumubvunze kuti semere ndisina namba yake paoda kuti mufonere mumubvunze ataure kuti ndikupenda kuti chakawanda. Alright, iwewe pausenda namba yakapfudza wasenda nezita rako nezita rake ndikaiti chenge airtime. Sisimeli handiti kuti mutaure zita rari kwaari dakuti ndikomufungira ari ndichita inini am far away, so I don't know kuti musikana wake atataura inini saka ndagara mamuudza zita rangu anobva kuti ndini exactly, saka muda kuti mumubvunze kuti musikana wake ndiani ataure zita remusikana wake. Kola, are you sure? Sisimeli ataura zita rake remusikana wake. Sisimeli ndobva vamubvunza kana akataura inini Sisimeli ndira zita rangu kuinboxinaona uneti namba yake. Kana akataura zita rangu Sisimeli ndobva vamubvunza kuti uri kumuda here, what are your plans naye. Akataura zita rangu Sisimeli usamuti. Alright. And then I want to cut ties that I don't have my life because after I'm matching on you and I'm going to I want to see me when I check on you. After our chocolate. Mani kwakati mchidana. About that, I think 2015. Madana kwayaremba kuinda. Right. Iwo chichi wakanda here uramba uri papa patichifona waisa isacho. Right, you don't talk about the just now sakati. Hello, Mrs. Miki. Maswele. Taswira maswala sei. Muzo mwana Paul Samanda usikweli. Handisku ndasingaziva ndizivi ndiri pa live. Akadinja pamtero mfunge woni pa live. Akadinja pamtero Sisimeli ndakanda. Rekengo kufonera tapedza tikumboita panapa. Okay. Alright. Wakanda pa namba dzauri dzodzi. Ndakanda pa namba dzari Sisimeli. Dzari kuchara nemi right now. Okay. Iwe ano yakadai ndasi. Makonda chenyu yakadai aya ndasi ngavhuriki zvokumanya. Aikuvhurika contact Sisimeli. Kodi kusairi namba chechu chisi kuvhurika ichi. Okay, it's fine. Man to kumorere. Ewa 6 years zawanisa chungunza I love you. Personal action. Toda action. Na yule tatsa udla mchato makeke pa diary sinde kunopemberesa na Simeli yokuda maparo. Ngakuri uri munhu. Because underscore dzava Sisimeli kuti maplans ake don't want kunyora number. Alright. Maplans ake Then hazvina kidziwo madiaries chinda madiaries ose nebhasi redu remadiaries chinda kumuchato womwe wedu. Hazvina kidzi nani guys. Tichindawo madiaries ose takananga kunopemberera muweda chatawo tichinotengawo mapoto. Hazvina kidzi. Kana kutengawo firiji yedu pano padiaries tichinopawo kumwe wedu. 6 years. Karore munhu. Nasantomurora chida singada chida. Ko muri munyika imwe chete wanasi. Iri munyika imwe chete but iye ari kuJoburg ini ndiri kuno kuCape Town Sisimeli. Dauti mumubvunze namba Sisimeli muri kumubvunza kuti anondida here. Mumubvunza zita remusikana wake. Iwe uri kukapa. Ndiri kuCape Town. Saka iwe chinyora zita rako mucomment section kuita kuti pandomubvunza ndizive kuti zita rataura ndiro here. Andikutonyora mucomment nyamandonyore kuinbox Sisimeli. Aiwa, nyora imo pawanyora pawaisa namba idzi. Tikasatupa nhasi na baba ndingapi. Yuri, isatuonesa zita. Sisimeli. Alright. Chega timbokumute. Mute. Chimute phone yako kokone. Mute phone. Hello? Yes, Anu.
ndatumwa nechimoko chako. Yeah. Ndatumwa nechimoko chako. Ndigamu. Hanzi nechimoko chako ndikuudze kuti kosha hanzi ndikufunza ndokufila zvakanyanyisa. Aiwa hauzi chimoko chako uda kuzwa neni chimoko chako chiri kupiwa hauzivi. Aiwa kanhamba ndigamu yari kutaura newe but chimoko chako ndo chandituma because ndiri tete vagamu. Ini ndiri pandikiri Port Elizabeth apo. Yes. Alizivi ari kumbekana kugraft alizivi. But iwe chindiudza iwe maplans ako makamira sei iwe pa. Muri kuronga kuita sei kandiyo? Like as in kuronga maplans enyu like muri kuzvavisa sei? Muri kutamba here kana kuti muchada kusettle down one day? Kubva uri kubva kwapapi ko iwe anhu baba muna chiubva kwapapi? Aiwa ini ndatumwa iwewe ndipe mhinduro ndifambise shoko. But ndazvada kubvunza kuti pamaplans haufa pachirongwa apa muri kunoga kufambisa ndimarini? Hanti munhu ati unaye kujozikoko. Unaye kujozikoko. Saka ari kuti ndida kuziva kuti muri kutamba here kana pane chichaizoitika pamberi apo. Oh. Saka ndogona tironge lunch paweekend apa tese. Lunch, like lunch. Ndiwe awe nhasi? Alright, saka mina manje iwe watiri kudrive akasaka ndoti adii? Ndoti adii? Iwe watiri kudrive uri nakakumba here? Uri nakakumba? Oh, aiwa saka anouya mangwana makuseni. Handiwati ndiwe auye mangwana mutaure kumba. Muchobeki zvekoko. Handisi kubhaisa iyi. Ndikubhaisa sei? Chimoko chako chati munogara mose kujozi here. Asi iwe wakundikondisa anhu asi une vasikana vakawanda kutobeki. Saka undiza kuti vasikana vako mujozi sei? Haana kuti muri kutamba. Ati nini like satete atituma kuti ndibvunzireiwo muchindo wangu kuti tiri kutamba here kana kuti ari serious because ndikataura nyaya idzi anenge achingojamba jamba. Hanti mune maplans, ini manje mune maplans ekusangana mangwana. Kumba kwakozvo. Ndedzei futi. Akuronga zvirizvo saka maybe iye ndiye ari wrong. I don't know. Malevels ari bhozva aiwa ndiuye zvandichaita ndichamubata then touya mangwana okufonera tisangana mangwana. Anobhaisa. Anti wati wowo asaronge metsi iwo usingazivi mangwana tosangana akaoronga metsi iworipo. Inda mutumwa anambonzvezve naye anokwenikozive yangu. Alright, rega ndigomuudza kuti mutaurirane azondiedha.
Sawa ngandikomuudza ora ichire kandimuudza agofona tigozotaurira. Izvo zvarifona izvo so because anofona izvo so because ari free yake. Alright, pakanaka ndokufonera beki. Sure. Aiwa guys, imi makurasika metsi. Munhu abvunze zita remunhu apa atobhaisa kudhara because chimoko chiri kuCape Town. Hanomaona, imi ndikutora zvemusikana ari muJoburg. Saka mbiri dzake dzatobuda pachena kudhara. Haubvunze zita because ukatobvunza satotadza kuti unotomutadza kuti au ndisi kuziva zvandiri kutaura. Hanomaona, anobva kuti matumwa nemunhu makundibvunza zita remunhu akutumai. Saka mukuti chi? Saka apa atobondera kudhara because musikana uyu ari kuCape Town. Imi ndikutaura zvemusikana wake ari muJoburg. Wari kuti mudze kuti afone. Hani muri kuona? Hapachari kuziva uyabatwa. Abatwa. Hello kola. Hello Mningina. Mningina hello. Mningina hello. Kola hello. Mningina. Kola. Kola. Kuzvari goto chema. Kola. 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 Gani bodiro bandikofonera. Nokuti unenge wakutochema. Apa ndatoplay ina guys. Hamubvunzi ukamubvunza zita anototiona kuti pane zvikuitika. Apa atobhaisa because ataura zvinhu zvisvikaenderani. Hanimaona. Hello. Alright. Wazvinzwira nditi because tikutaura zvemunhu ari muJoburg. Iye ari kuita go alone nemunhu ari muJoburg. Iwe yanoti muJoburg. Ingade yangonuza point blank kuti ina ndina munhu ari muJoburg kwandinoziva. You know what that guy did? I'm having to get even emotional right now because I wasn't expecting such a daro. Akatoendesa takumba. Anobva kumasvingo inobva kwandinobva ne akaita tsamba kukusha kwedu amene ndikuti zvanoita kumasvingo ere achinoti ndokumbirawo date rekuroora. That was last year. Akapiwa date sekuzonorora. Munhu akangokumbira date sesemeri okumbira date like kopera 1 year and is not saying anything about kuroora kwachona but kwachiti will be like acting like in good books. Like andambonetsana naye iye anambonetsana neni. I don't know patikanetsana panisiri kuza because I try by all means kugara ndichicommunicata naye. Iye anocommunicatawo neni. Wona zvikuitika ndezvekudai soko. Wona zvikuitika apa ndezvekuti uyu munhu ushu andika anogona kuvezvisha probably achikuda anditi asi nyaya inenge iripo ndekuti handikuona kuti ataura kanzi akutondimhanyirira kumberi kuronga zvinhu zvisipo. That means whoever ari kuJoburg kwachona andiona hapana hapo maplans aripo because atoti makutondiconfuse because akundimhanyirira kumberi mudzoti asamhanye kumberi. That means angori magame mijolo. Ndikunyepere guys hana kudaro here. Adaro anditi kuti munhu asandimhanyirira kumberi. So probably pamwe iwe ndinoda kuzorogwa vamwe ndokunokuzawo zvita varume hatichazivi chokwadi. Kana uchida right now tichimufondera beki woripo. Umubvunze kuti wafonerwa natita pongo chibvuma zvemuno kuJoburg wanga uchikudii wanga uchirevana timufonere. Okay, edimba kobanapa. Zita aribvunzwe kuti sadhiani because inda wandituma tichaurirai munhu ndiinvestigate. Ndomuti sere musikana wako anonzani. Indatuma fune musikana wacho anobva kuti pane midzi kuitika. Mungatumwa sere munhu wamusingazivi. Haubvunze zita remunhu. Munongotaura zvimwe zvinoenderana. Ina ndizo operate the way yamunoita imi. Indopinda nenzira yangu but imi mangonzwa mhinduro. Musikana uyu ari kuCape Town. Boys iri kuJoburg. Indapinda nekuti musikana ari kuJoburg ikoko. Dei angasina musikana kuJoburg angoti ina ndina musikana ari kuJoburg. Andika inini munhu wangu andoziva ari kure. Tandoziva kuti tapedza masports. Regaitiwe. Regatifone beki. Okay. Ano, ndadzoka naye. Ndauya naye. Right, taura tinzwe chisikana.
Hello. Hello? And David. Apana ndipe hapo. David. Moshe kulise. Why is voice kakuradzika? Radzika kuita kurumbu ita. Ndoma mama. Mataura ndoite. kuita kweiwe anoita hasha dzedu kuti haiwo futi kuwashandei dzeizvi nayo sisters vapi zvewo sisters iwe kuti mukadza kusisters iwe anuka iwe sisters vapi vari kuti sisters iwe hamukadzi wako mani iwe sisters yekuita sei hanzi sisters ndakanganisa here watisidhalo oright aiwa sori handisina kuyatsokuisa saka iwe unoda kuroora nai hanhu saka mwana ndodzamuda kuroora rini kweiwe ndagara ndoda muroora but mwana nzadzana ari kamukadzunguka mukaike kanenge kemdc kamukaike anondimhanyira tumai chii teterauya chitega tichigadza nyaya anokumhanyira aita sei anodii chitega ndichigadzisa ini nyaya tite ndauya taura tiwe ndotaura naye mwana wenzidzi yangu towirirana zvinhu kawane then oita zvinhu zvake saka inobuda united okay makawirirana iye akaita zvinhu zvake towirirana zvinhu iye oita zvinhu zvake saka manje inobuda remedhas kweiwe unogoti mawirirana zvinhu naye mwana wenzidzi yangu unogoti mawirirana zvinhu oita zvinhu zvako seiwe achandakambowirana naye chandakaita zvemusoro wangu anozviziva kana iye indangofuna kuti ndizorwisa kuti akambira pati neni because right now tokafambira mwari I don't even know. I don't know his intentions. I don't know ende munhu ihure sisimeli mamuzoti angachifara seka kama mukufonera paipai angachifara. He was so excited atofunga kuti atowana kutogila sina usiku. He was excited paangonzwa voice rangu abva ndowa down voice rake number 100 iyoyo. He was so excited. hapana wangoti uyai naye kunoti ngauye uyai naye tione apa nyaya iri papa ndisika inyaya trust issues chete kuti muri tu hamusazotasana because umwe ari kure saka kutasana kunotinetsei kwaiye unoti hure ahura nani nei ahura nani dzipi kunyaya dzisvika dzipiko nhaimutaura tiwe nyaya dzakendedzeiko dzaanoita mukwazva wangu nditaure anotaura nyaya dzavo pavanhu ndazvitaura tinyaya distance waiona nyaya ndachikudza kuti Cape Town Joburg trust issues dzakadzonderedza kwai uya kuJoburg Right, saka maimumwiwe wochironga kuti tiwane kupinda mujozi tiwane kugara pasi nyaya itauriki tione kuti what's the way forward nokuti ari kuti anokufila antiona ari kuti akei anokun'anya zvakaipa but iwe kadzungu kwai ndo kauri kuwanza alright saka mozotaura kusera nditika then kana muchizoronga kuya moronga kuti mosvika kuno kutoona kuti tagara pasi
taitaura nyaya yacho kana pachiswa zvedheti moita zvemadheti acho moenda kana tinororana kana pasina zvokurorana modza chokwadi mudzana chokwadi kuti hai tikutamba aiwa ndina kumanikizizve zvamene ndingotaurawo kuti chokwadi chakanaka ndimunozivana kana munoda kurora munobva mangodzana chokwadi kana pasina kuti zvokurora kuti zvakanaka kupindana futi pachena kuti haati kutamba ine sendalereri Port Elizabeth inini kwanjira isi nyaya Arnold kana mangwana yakatoti ari kutoya nditosora ndotodona 1 hour nenda tove njosi Alright, rega aronge kuti auye tiuye kana angouya ini mukango angoti ndikusvika musi wakati ndina zvitombo nditori time 1 hour 30 minutes nenda topinda mujoni ndokana ndirimo actually ndokana ndichitouya zvekutodaro aiwa tondiwa tinogara pasi toitaura mukwasha aiwa ibudi aiwa kungotedza inyaya iri kugara kure nakure chete inyaya iri kugara kure nakure ndiri kuita aiwa kana kugara musazviti kanoziva kuti muri baba munopanda baba vanohasila kamujoni zvakaoma alright aiwa hapana chakaipa chirega mugozitaura kuseri then tozonzwa tiyari kuti anokwanisa kuuya zvarini then tozogara pasi aiwa munororana aiwa kurorana ndokwatinoda tikadza kuti kamashimire makeke nemakeke ticheza kutenga mafiriji ekupemberera zvaita sei tikanotenderera mafiriji ekutenge kupemberera isu aiwa motawo muzotaura kuseri mopedza achazondudza iyo timarongei ngachiita zvekuti kana tichaonana tanyatsokuonana otaura zvese zviri pamoyo wake kana chiri yakawanda ndizvozvo alright pakanaka mukwasha wangu totaura ndani nhamba dzako topota ichitaura ndizvozvo kutukana kuiti tida zvokutoti murorana kutukana zviti hazviti hazviti aiwa zviti haibudi idistance kuva kuti mutogara pamwe chete hazviti agara ipamwe anga achipindira pakati izvozvo kuratidza ndingotaura naye manajazi yangu ivo mutaurawo kuseri kuti kuzona chaufa alright pakanaka mukosha wangu shuwa alright moradapo aiwa zvese hatibvunzi zvokuti kwaiko kujoza watoti hatibvunzi izvozvo ini handisiri ndachida kuziva ka musikana wake ndiye anga achida kuziva saka iye ini zvokuzobvunza zvejoza handikwani ipapo handibvunzi ipapo right munin'ina munhu wako pafese ndoda kuadvara ri mucomment section lakumbiti ndiri 2 forward I think ndakafana ndinza kutaura ndiri so fast zvisingatoiti aifanira kunge ndichikakama but pakutaura kwangu ndiri fast but ndendichotaura ndakatodzikana but ndiri fast naturally pakutaura kwangu handina dzungu guys amunzwisise from 2015 zvidana nemunhu achimunyepera chakurora and I'm getting old sisimeli I'm getting old munhu achingonyepa chakurora Not even chingongosa zvakadabvisa chisaka I was feeling willing kuti kana asiri kuda achikuta zvetichirorana it's okay ngatikatei mataizi enda kwake umoenda kwake because zvinetoa chokwadi makasangana kuti nemei munhu takasangana kuDurban sisimedi nachiri kuchikoro takasangana kuDurban alright hana mukadzi anga ane mukadzi akashaya mukadzi wake akura zvakadini anogara murasenbeki anogara murasenbeki iye muri moyo anogara murasenbeki muri moyo
Achite ikuno. The truck driver. Oh, and driver truck. All right. But saka iwono uchaya rini kuRustenburg zvoti kwai nyaya ende kuti kugara ugare pasi tiga kana ari muno pakanaka tongo yakamuraSenburg macho tosangana ndiva titacho ndiripo asi chinoitika chekuti mai panongonditi ba unobva ndisinga because iye vanekumba anovaterera masisters angu ese anovaterera havapa respect yavanodeserva saka ndakumba maybe ndikauya through ini maybe anogona kutaura because vakatotaura naye anotena everything into job because anogona kutaura iye ari fluent than inini anogona kutaura kuti anotokutenai mukatopesana makusaidi kwake asi unosotombouya kuRustenburg Asati nambuenda kaya kuno class year kuno Cape Town simela ndambobva naye koko. Wakaenda Cape Town chibheki? Ndakabva kuZimbabwe. Pasine COVID ndakaenda kuZimbabwe kumba. Inoda kubva kuZimbabwe ndakuya kuno ku Cape Town kubasa. Kweyi wakazongodarika uchibva kuZimbabwe uchidarika haSenburg uchida Cape Town usina kusokuna munhu wako sei? Saka munoona nepi naiwe? 3 quarters zenguva yekutinenge tichinetsana. 3 quarters anoneka kakunedi anohura anochiva even like vanhu vemusemiri anenge achivachiva macousins angu anenge achivachiva. Saka musati makangoonana kuDurban from there usati mambosangana futi pa 3 years so it's 4 years. No, not for 3 years. The truck driver musimela anoita Cape Town, Durban, Zimbabwe, Zambia, DRC. Saka anositomboya Cape Town. Anotomboya Cape Town but asati amboya panapa ndinogara. Saka munoona namuenda kuloji? Kwati muenda mugonyeti imomo muri kusure kugonyeti. Morera kugonyeti musei? Mugonyeti. Goya. Umemuri kusure kubhedha weini kusei gonyeti. Uchitambisa gonyeti rinenge richikashika kudai muri mukati mo. Asi anokuda hako munhu wako. Anokuda anze tigare chese kuno. Manje zvino kana musika akauya kubasa kwaunogara nobvunza kuti ubude rochita novata gonyeti. Paanouya kubasa anobvunza here kuti ubude kubasa uchida kugonyeti. No, andishande mumba tisimeri. Ndotogara kwangu ndega. Kuzvina ndikuya kumba kwako zvaringa muenda kugonyeti. Anditanogara zvichukana nevanhu vekumba kwedu. Apapa ndinogara ndinoshiya nesister yangu. Hazvina kujeka manje patoika. Iwo nemba yako. Iya ouya movata mugonyeti. Iwo nedheni rako. Hapana kundijekera muninoga ndikunyepera hapana kundijekera. Anenge ane staff. In the white cement anofanira kurara kugonyeti because anenge ane staff. Asi ko pauno offloader goods. Pano offloader goods angatedza kundosvika kuovata one day. Anenge atoya kuzoloda kunoko. Anenge achitoloda saka anenge ane zvinhu zvakalodwa. But hangashayi zvekuti asvikewo kumbabhedhana 3 hours newe mongoitawo yechiro masikati wayo 3 hours ari mumba mako. Isimera muzvinzwisisi. Shuwa handisi kuzvinzwisisa. Kuti kabhedha kaya kekuseri kadi kuti ungoka ione mba yako munhu anenge ane zidouble bed kana kuti zipini kana ziking bed rake. Hapana kujeka. Aiwa hapana kujeka pane kaera mapaonawo guys. Pane kaera karipo. Pane kaera karipo 3 hours chero chinzi unengogara unorinda staff yako asi unombowana 2 hours zvokutiza wanoona panogara munhu wako wotogeza panogara munhu wako wotobitigwawo chikafu wobva wadya moinde yenyu kunovata gonyeti. Handisi apa uya akadzidza uchi uya ifundi uyu nin'ina wedu atoriwo nedegree reIT haazi munhu nditruck driver adi but haazi truck driver yanotambura. Zvino ndikakutiritaka kuti mose muri mafundi traki. Amen. Iwe chimbotaura naye kuseri utiyo kuti ari kuti uye rini ngakutumire mari yacho uye kuRustenburg kwacho tumboona. Munozotoda kuuya ngabhuke tiketi.
Yeah, ndishaona. Are you sure kuti ukadzi wakafa iwe? Are you very sure kuti ukadzi wakafa? Ndine gore rakandinyenga 2015 ndo gore rakashaya mukadzi rakandinyenga 2015 achiti hana mukadzi akandinyenga muna November ndo kuDurban ne andinyenga muna November December so I think some 19 or 20 December rakashaya mukadzi ndakatozwana status aposta pasera tachiti rest in peace kumukadzi wake akasiya mana 3 ende kachona pakanyanya tisimeni never mentioned anything about those kids. Kuti ndichimuramba ndakabva ndamudaridzona akamukufirwa ane vana saka I tried to be there for him like emotionally. I was there chimusupport tatitona kutodanana akatomuviga mukadzi wake wakamuona achiita kumuviga kola ndakuda kutodzifambira nyaya idzi ndakuda kutodzifambira wakatomuona achiita kumuviga handina kuzoona hangu achizovigwa but mafotos emaboxi like patone foto rake mukadzi wacho vandakamaona ko kana asiri mukadzi wake waiviga ari mukadzi womucovid driver gonyezi drive kana hama yake pafacebook asisimeda nditi kana rese pane munhu afirwa manoisa marest in peace vachibata maoko dei wanga uchiziva panonyatsogara waimbondipa information imbonokuinvestigate handisi unoda manje pakunetsa handi ukuona pari kunetsa manje dei wanga wainyatsoziva paanogara zvoti murasebek aiwa makwana ndaisira ndakavhuruvhusa mota yangu ndichinangako ndonomira kukona kutoona pari kubudani pari kupindani pamba ipapo ndogona topindapo ichinotengesa mutsvairo ichinovhunza Mira ndikuudze I can find address anogona kundipa address yepanogara ndokupai muenda. How are you sure you know address is correct? I don't know. Keep pure address. Pure address. Pure address. Nchakuigira chokwadi ndichaka kuti aipeta ndikugichwa ndotora mapikichi. Ndingono dai shasha phone yangu dai ndiri ketchke ndichitora ndienda kupa information. Something is not sitting up okay nene amen panyai handizivi. But iwe chipiwa nikikiri ma phone number ma address undipe. Alright, iri bombi nangu ndo wapiwa undibate usandibate panamba dzinodedza dzi WhatsApp. Alright, ndinadzo ndokubata sure paribo. Nyaya ine mabura akawandisa guys. Something is not right. Tichachiwana chokwadi. Hello Kola. Hello SIS MELLY. Muri sei? Ndiri right muri sei? Ndiri right Kola. Ini nauka ava mainini munin'ina wangu ngoe ini andinzwisa reshungu nehasha zvese because ma-red flags anotoripo kudhara ari kutaura anotuka vanhu vekumba kwedu anozodai anochiva even hama dzangu chaidzo anochiva anodai iwo kungoti nda kunzwa kuti kurova pane chinobuda here papa ma-red flags akanyatsozara kuzara ari pajekerera ari kuratidzwa but ari kungoramba akashingirira chete mainini mandinzwisa hasha mainini kana muchindinzwa heyo handizivi kuti muri kunyanya kuvavariri munobva manyatsotaridza kaudesperate kekuti iye wacho anenge akutokutorerai advantage because zvaari kuita zvacho zvese imi munozviona but muri kuramba makastika paari saka anenge akutoona kuti uri desperate iye utongoramba achingopusha mberi achingoziva kuti iye ari kudya chete ari kutsoksa bhinza ari kudya ari kuguta pasina kana zvinobuda munhu changoona kuti chii chinenge chichiitika ipapa banda arwadziwa no regai apiwe address akapiwa address regai tidzifambire tichamubatira chokwadi tisu sezvo ari padhuze ndosora ndaanacho chokwadi kondofana ndo basa rangu iro ndofana ndichitei ndomubata zvanakira hazvo kuti muri padhuze chokwadi chese chichabuda pachena alright thank you my sister thank you mjolo uyaganama shishu mjolo uyanyisa hey Hi baby girl. Hello. Hello. Hello Sisi. Yes Kola. Sisi kuno kuna mafika kana Sisi.
mumbondiwirawo kuti wangu ari papi ndirambe ndakamira here kana ndiindira mberi tifoni saka apa ndoti kudii imi munoti ndidhati zita rangu munoriziva kana musaritaura zita rangu chero aiwa mapicha profile yachinja zvapa ifoni ike haina kuseva mazita chinyora imo ipapapa zita rako nefoni namba yemurume uyu neyemurume uyu kuti ndiwane kutaura chitiwe kuti haufa saka ndotombobva palive ndotomboerosenda paipi yacho uri ipapa panamba paura uri ipapa tichaura kudai sonogona kutonyora ipapa kuzvoitwa sei kwandomboziva here ingodzokera ingota back uine panonyora unonyora ipapa nokuti pane adatofonegwawo vamwe vatoisawo vadatofonegwawo ndoisa kuwhatsapp kwenyandi pawhatsapp ipapa panyora pawhatsapp ipapa ndinofonera vanoda kutoti tifonerewo vekwava vaisa nhamba but havana kuisa mazita manje panonetsa ndofona chiti ndotanga ndau wanza tamazisa ende namba papa whatsapp yenu ndaisa kuisinya handisi kuziva kuti ndoshandisa ipi yacho ndaisa kuisinya ndaiona inamba yekupiyo haisi yemuno kai ndemuno iyi inotanga nani ukatika bvisa mazero ayo inotanga nani ifungakanganisa isiri namba yemuno unoona namba yako pachizero chakati nyora mukati momo yangu inini yemunhu wako kauti mirai ndandakanganisa sisi ndazvamisa sei mirai ndandakanganisa iyo uye nhasi ona umai mwana uchipiwa namba wanike namba ndeyafadha diaries unodasa unotsva wasa unotsva itotoyazofona ini kana yaitopiwa nefadha diaries ndoyazovafonera ini kuti ndauyawo ndiri mutumwa nhasi tikuita zvebasa pindurai mubvunzi taurai nemunhu wenyu kwai makamira papi ndotodawo anzi imimi munoti munhu ndakamboda namunainza ndarogwa ndikarogwa iye akamboitawo mwana tikasiyana saka handizi kuti kudzokera nako tichikopa saka una kuta zita rake zvinoti anonza ore ndaona chirega timbokukata timbokukata aiwa ramba uri pava timbokuvhara chete volume obvious zvichiitika makadiko simboti tiripo isu kuri seko kwamuri kuno kuri nani vedu wei ndiri sisi vemusikana wenyu asi mune vakawanda ndeupi wamunaye aiwa imi mati mune hwani pamiri musikana wenyu ndeupi ndiani zita rake kana kuti aripi right kategeta mazita ndi aripi musikana wenyu alright saka asiri iye munhu anga adituma saka paita era wakatumwa nani mimi
Hatumwana. How did you pass it out again? Papa, Mundu doesn't look at the air with Papa. So, Papa, that's one Arachi. Arachi Robson. Hey, Don't see it. oh, I'm sure. I was just looking at me. Take a decatity Achikufonera. I was. Saka zvomu apa muri kuda kudiya paimwe nevasikana 2 vari kuziva mari kuno modi makotera bosi mazuva acho alright rashanga zvida kuziva kuti hanzi ndibvunzirewo sisi kuti tiri serious zvakadini parelationship yedu paino kuti ini ndikati ndikuti ndibvunze chako panonetsa pane zvimwe zvinonetsa kakuti ubvunze munhu wako wopoterawo saka kana mubvunzo uchiti hanzi tiri serious zvakaita sei zvine angada ndipindura kuti zviri serious handizivi kupa kuti maybe muri serious zvokuda kuroorana here kana kuti muchiri kumbodzidzana here kana kuti hamuri kutamba zvinhu aiwa hatisi kutamba hamusi kutamba ndo ansanandangofambira chiregai ndinosisa shoko aiwa zvakanaka ibamini marara zvakanaka ini ndonzi Melissa muri kupi ndogara kuJoburg ikoko kutembisa aiwa zvakanaka alright pakanaka Hello Rashi Vakoma mazvihwira ndeti handina hangu chokutapudza kana kuwedzera ndina hangu chokutapudza zvomaine vari Zimbabwe nemi asi ndovabhita chete nema ndovabhita wobhita munhu ari Zimbabwe ari Zimbabwe distance kana ndibhita asi ndiye akutodiwa kuti ndiye atokuda panyanga apa iwe ndozita second option zvinoreva kuti rari kure arikutodiwa munhu avasikana zvotodiko zvanjatembera zvisina kuoneka mutengo yamwari asikana muchemuwana wenyu yoraiti papai alright pakanaka hey right asi mazvionaka ndo zvinoitwa munhu nomurega achionyoka oga ndaitione ava tifonere wavo ndaitione unenge lichimoita kunge musikana wake nda kunzara vasikana wake kana kumira mushi zvaitigaiti ndei You have reached the voicemail right service. ndizenda kugadzira voice kugadzira voice ndichinje voice iri murika udaira fona kabati voice Hawi waramba kubata. Hawi waramba kubata. Hawi waramba kubata foni. Asi une munhu. Chinorambidza munhu kubata foni yake zvinonguva kuseri kwakadai kwadaini chi. Une munhu. Une munhu. Ndio try kuichi.
Ngaumira nefoni kubata foni kudaro. Ebo, njani? Ngiyaphila Sibanda. Usibanda? Okay. Ukhuluma nomncedisi. Nomncedisi sihlangane lapha na wathi izifoni namba yakho. Anti wathi ngizokufonela ngiyafona mse. Ngithi sihlangane lapha na wathi izifoni namba yakho. Unjani? Ngirayithi. Usemsebenzini? Usemsebenzini? Yeah, it's funny. Okay. Uceda isikhathi bani? Manje ngizofona ifoni isikhathi bani? Quarter to 10. Ngabo 10. Alright, uzomfonela mangiceda. Usamkhumbula bathi? Usamkhumbula? Hawu bathi sehlangana wanika inamba yakho umuntu wathi uzomfonela bathi. Okay, sizokhuluma mawucedile. Alright, angilala ngizokumelela. Alright, sharp. Guys, ndagona here. Ndagona here kufeka. Ndagona here kufeka apa guys. Andakuvhuna here chidevera apa. Andakuvhuna here apa guys. Ari kubasa iwa, ari kubasa. Asi pakuzotosararewa bezo. Ungalali yezo. Ngizokufonela. Amen. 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 Ndikaitudzivaridzwe nyaya vazvowira nditi. Ndikaitudzivaridzwe nyaya vazvowira indanzisejusa imunhu. Ndandisejusa munhu. Varume hakuna denga ravo guys. Vanhurume hakuna denga ravo. But ndakanya here apa. Ndakanya here apa guys chindevere wazviwa. Varume wacho. Ungalali yeso. Ungalali ngizokufonela uyese. Uthi manje panofonela block namba yake. Block. Manje timu rakala chambati fonika. Chimoko chacho chambati foni ndofunga atokuda BP. Chimbata izvefoni asikana. BP haite kukwira apa. Ndiye kunoti at least unenge watoziva chi. Unenge watoziva kuti munhu akamira sei. Unenge watoziva kuti munhu akamira sei. Hapasi muchakwira BP apa. Unenge watoziva kuti munhu akamira sei. Ndenda siya I love you naiwe. Nati ngiyakuthanda Yesu. Shikoma. Ndikaende bise profile picture anozona pakasaba baharara akati zviri kufamba sei. Paachazoda kufona paya ndibise profile picture. Kana panofona kuti wrong number. Bise kumira ndimbobisa profile picture. Bise seko. Yeah, ndabisa profile picture. Hapachina chinhu. Uzona pana baba harara akati zviri kufamba sei. Ndabisa profile picture. Right. Pana mwere guys, muripo here, muripo here. Anzi SIS MELLY fonera wangu mubvunze tinzo. Right. Send number. Ndisita. Nerako. Right. Get information tifone. Kwa hivyo tumofonera sei vari pano palive. Aiwaka imimi kana makanyengwa nevarume venye maboyfriends enyu. Anzi bisai nezita SIS MELLY. Sitondobva tirogobviswa sei. Ndizotirogobviswa sei. Kana makanyengwa nemaboyfriends enyu kavarume vakura achitika. Ndo mukana uyu. Guys, kuti mese kuziva kuti munhu akamira papi. Uyu ndo mukana. Anoona? Uyu ndo mukana uyu. Mese kuziva kuti haufa. Izvozvi varume venyu vakagara navo vakabatirana muchiuno. Izvozvi raenda kugere nemurume wanga. Akangoti maiweka ndisime nogona kufona. Maiweka ndisime nogona kufona. Uyati unifonerere rikaiti kutakane kufonera uyu padenga. Tofonera wepasasi. Koiwe.
Guys, you are going to telephone them. No one. If I say if I inbox, if I information like a quan, and if I information like a starake, Nestarako, Nequa, without investigations up. For investigations up, and you miss him as essay, Rako. And she get him before the house. You must have changed to make a move one good one, a single follow pan. Put him can come and get panapa. Go in there. What is it? I saw her. I saw her. Seriously? Shit. What you going to say? Voice inoda kuribata but izvo ndakachinja foni saka ziyambobuda nhamba. Takambotaura ndonzinetsai. Netsai. Netsai. Uri sei? Kuenda kusandifonera bwandira saudaro. Hazvina kumbokuafa. Kungoti pandakachinja foni saka manhamba anga makasara imo. Ndirifunga pamwe usisiri interested neni. No. Sure. Saka namba dzangu ndakudzosa wainadzo chandifonera rini? Uchandifonera rini namba dzangu ndakupa kandiwa chokara saponi. Ora ndokufona mangwana. Nguva. Chanchaura ndofona nguva kana munda babasa. Alright, because mangwana ndopedza kumawani. Unopedza mangwana? Mawani. Alright, iripo ndofona mangwana. Alright, sweetheart, love you. Sure. Love you. Yes. Alright, sharp. Sharp. Kumujoro kune munarise fihero guys. Crazy. Kumujoro kune munarise fihero guys. Anotini say. Ari kwere kumujoro koska. Asana mbona zvakada hivi. Guys, kumujoro kune munarise kumujoro here guys. Again, ndifanire murizo wenyaya. Hello, baby girl. Hello. Omunzaka munhu wako. Mai uye zvakaoma. Ndinokererwa sei. Zvakaoma sei. Zvakaoma sei. Mangwana ndikora ndifone ngofoni yangu ni varume vakona. Ani ndakachinja voice mangwana ndifone wrong number. Wait, the wrong number. Ndati kunetsa yokuti. Ayo kumujora guys. Kumujora kuna mnarise chokwadi guys ndazozvionera. Akuna mnarise. Kushaya wana aponzi munhu wangu. Aponzi munhu wangu ningi kushaya kana wani. Zvakaoma. Zvakaoma sikana. Ndiko nikijono yasikana. At least wachibwira kona. You have heard it yourself or Alright, sure. Alright, sharp. Sure. Guys,
ndapuwa baba irikuseka ndoziva kumuka mangwana nebabayo guys zvezvazvezvi mafamba mafonamba ari kuramba achiwanda guys ndisirewo airtime ndisirewo airtime bamukuru wenyu vanochiziva kuti tinenge tichitoinda tiinana panapa vana pressure nazo vanozviziva tichitaridza kandi dzimwe nguva vanenge vachitarisawo vari kuseri imwe foni yangu yakanzi melin yaya ndeye vanenge vachishandisa kana ndikaita live vachipinda naye vachiona vanozviziva zvinenge zvichiitika pano animwana saka haisi hora vanozviziva zvanenge vachiona havo vachiti zvakaoma saka ndozvii zvamamuchitaiko paya ndoti mamakabata foni muchingohlula kuti pane munhu anogona kungofonawoka ini ndinongofona munhu akati panamba indongofona kunge musingazivi ndototi pane vari kwai zvakati toona kuti haufa right guys ndisirewo kaairtime ndisirewo airtime guys panamba idzi ndisirewo airtime anzi kudini yandodzi inoita here hanzi sisi fonai panhamba idzi please muudze muridzi wenhamba idzi kuti unoona apa wena itai awedzere mufuwira make a surprise call inoita here guys inoita here kuti kwai tifonere muridzi mukadzi murume aisenda kuti mudzoti hanzi bebi unonaka wena inoita here guys iri safe here guys kunzi kwai tifonere munhu chimudza kuti kwai bebi uri right chichi guys isaiwo zveairtime apa isai vodacom apa guys tiwane kufona because manhamba azara uko vanhu vari kuisa manhamba avo dzaindepiko nhamba dziya handisati ndandipingirewo nhamba dzangu dzandanyora apo dzaindepi masapamira musha right guys ndisirewo vodacom apo isaiwo vodacom apo tione because dzimwe dzatove dzekuzimbabwe dzakutouya chaiko chaiko saka toda kubata dzese teresa chimbomira tikuda kumbofamba nevanhu vaningira guys isaiwo airtime isai airtime guys ndisirewo airtime timboona kuti tafonera vanhu ava tione foneraiwo wangu mbudza right right guys isai information yakakwana guys isai information yakakwana animaona isai information yakakwana animaona kuti munhu ari kupi so that ndiwane kuti ndiwane kumubata nepsychology isai information yakakwana guys kuti munhu ari pakati and ndiwane kumubata nepsychology andimachiona isai information guys yakakwana chinzoti munhu anenge ari papi chaipo ndiwane kunotanobvunza kuti kupi ndeti kuti zvino akati ndipa nzvimbo yakati nokuti takasangana mutauni ngatimbopava vatipe information yakakwana because information yayo yakashota arisakuwa kuwhatsapp guys ndisirewo zveairtime guys tiwane kufamba nendima handitoda kutandara kola ndakusendera message pindura kameseji yo ndudza kuti munhu ari kusaidi ripa ari kupi okay right itaitione guys itaitione isaiwo airtime guys because ichapera pandiri kufona madirect coaster inopera manje takumbopinda pana uyu gambo mbirai kufona timboita one at a time mirai tite one at a time guys isai airtime guys isaiwo zveairtime guys isai airtime tione kutandara tiri panapa nhasi membe kune vekuchandoko night shift nhasi tiri kuchovhai handitamwa play hope dzinobva dzapera tiri kuchovhai timaukukwai chibhai maisa muchisa maairtime ibhai maisa muchita maairtime kana kutengera mumwe munhu tiketi rekwaiti mucomment section supportai tiri kufambisira intima panapa basa riri kufamba stiri pano time chinongonongowo vamwe vamunotengerawo matiketi mucomment section
baby girl itapastika takamirira nzvimbo dai. Right. Yes, Ellie. Yes, Ellie. That's what I. What did I do? When the brother Ellie? 10 o'clock. 10 o'clock. It's early, most. Serious? I'm so sorry, busy. Which one is there? Wakufaira. Amen. Ukuti na tablet. Anataka ndio kandipa namba yako takambosangana pa mutaoni kuzanini. Uchezie. Ndikatiche. Ukandipa namba wakati ndikufonera. Got it. I think the last month. Asaka ndikatsa unovhaira utota uchatondizivi. Hai. Kandikate. Ilibo. Uyu ndiye wani munhu uyu. Ndiye wani munhu uyu. Ndiye wani munhu anodiwa uyu. Uyu ndiye wani munhu uyu. Atsika madziro wena. Atsika madziro. Uyu ndiye wani munhu. Uyu ndiye wani munhu wana munhu wake uyu. At least chawaita one at least hana ke confirm hana kuramba. Zvose. Hawaramba zita kwa handirizivi tabeti. Kola. Hello. Pamunenge makapinda yenyu imbogara ipo tione. Ayo maningi makapinda. Nokuti wazvo watoti watadza kuti nana 1 out of 10 at least. Ora sharp. How we are nani aramba yatsika madziro guys. Right, sigaitiona kwaifonera wangu. Zvinokati fonera wangu sina kuza namba dzacho saka ndofona papi. Kana wati isai fonera wangu isai ka namba dzake guys. Isai namba dzevanhu venya. Hello? Hello? Yes, SIS MELLY. Yes, Murishai. Mushe kanjani? Ndaisa number 1 ndikati happy chifona emunzu. Aiwa, amusiri imi vandikutaura ndachitaura umwe munhu ndachitaura wanachipindura mucomment section. Chiponera iwangu munzu. Zvino imi chitanoziva zita rangu. Voice renyu anoriziva chidai voice. Uyu isai namba chacha izvi zvimakunda zvinhu hazvivhuri izvi munokanda izvi. Chivhuri ichi. Chivhuri ichi. Isai namba toni. Muise senemu yake. Okay, ndaiona senemu. Isai namba ndaiona. Isai namba. Isai namba. Ichi hachivhuri ichi. Isai namba. All right. Itai ndakatokumirira itai namba. Munotukwa. Kana katukwa kana ndanimuza muri kuda kuti munyese kunoti hanyingi. Maakuita second totsika. It's 071. Aiwa musadedzera pa nyora yapa papa. Musadedzera. Anotukasi murumweni. Ati zvevakadzi ndofuna.
andazvivarume Ndikutamba hangu SIS MELLY. mukazogara vanooneka kutize kuti tizive kuti tiri kutoti munhu anototituka tigari tagadzirira Zvaitaki. gai tingotukwa right tione mirai tingotukwa kuti tisi kutukwa tohla here isu right Hello. vamunhaka makadii Tiripo maini. tiripo mukutaura natakudzwa Natakudzwa. kana kuti maimumu From where? Natakudzwa from where? Cape Town ikoko takambosangana mukandipa namba yemudhara patove ne2 months muri sei Ndiri right Munseze. ndiri right inga makazongoti muchandifonera muna kufona wani Taitaura nezvizvi. regai ndichikatsa hangu foni kana mandikangana No, maybe. Okay. kana mandikangama segai ndichikatsa foni but ndimi makandipa namba yenyu mukatoti mugozondifonera mukati muchandifonera muna kuzofona Okay. Zvova ndichafona. muchafona regai ndingomira ndazoonanga namafoni Okay. alright bo uya at least hana kuconfirma hana kuramba guys toti tave ne2 hana kuconfirma hana kuramba saka mheno zvaati achafona rikaiti goona kuti achafona here rikaiti goona kuti uchafona here angofana nokudzokodza kuti wakafona pamunanga ucho munhu mukuru apa makanyenga ivava hallo uri kuseke muri kuseke vati vachafona saka regai vachafonawo vachafona ani vati ndichafona saanzi ndati makati makazi ndichafona muna kuzofona tikanzi ndakangana saka ndichafona regai vachafona Ndikazi maitaura nezvei? Munhu anoita mari sereka manenge amufunga kuti ibhizinesi. ndosaka ndati handichatauri nokuti makutondivhairira muchindibvunza kuti taitaura nezvei saka regai ndichasachaurira ndakuenda at least ngatingoti muri safe for now, you are safe. I am safe. Ndazviziva zvangu. Sure. Zvenyu munotemba zvenyu, ina handimbotoiti izvozvo. Kana. Alright, mirai tione. Thank you. Right, mirai nditange neushu. Hanzi. Hey, uyada nditukisa. Kola kuti nitaurire watindi nitaurire foreign language go. Ndobatiwa. Ndobatiwa. Ndobatiwa ndikunyeperi, ndobatiwa. Okay. Dial does not exist. Please redial. WhatsApp, all right.
and my grumbo godo. My grumbo godo, why does a right? Number yake haisikupind munhu wako iringoti calling haisikuita ringing iringoti calling haisikuita ringing right ngaitimbodzokera uko kwai muti munomuda zvisingaiti right regai timboenda kuno uyu kwai nditi ndomuda zvisingaiti okay uyu akafita kukabira uyu akatofita kukabira guys takutora time yaendesa takutora tuepesira program iyi ndakutanga kuma7 vanhu vakasvinura guys tikaita late haizonyatsobuda kozi vanenge varara uyu akatokecha uyu akakecha uyu guys uyu akakecha uyu foni inongoti kungofona kudai nekusatidza kupinda kawani akakecha uyu akakecha uyu foni yake iri off ngatimusiye uyu akatokecha uyu koda munhu wenyu akakecha right hii hanzi fonerai my girlfriend she lied kuti ane matwins angu but I know the truth havasi vangu I have a baby daddy with me oh my God. Iyi ndoichanakidzai mirai iyi iri kuuya iyi ndoichanakidzai iyi ichanakidzai ndinyanyatsopihwa information haichanakidzai hello ndipeiwoka yeah, send the name and your name, her name and your name too. Just send it in the comment section. Okay. All right, sure. Right. Regaiti ichanakidzai. Iri kunakidzai. Mirai. Iri kunakidzai. Iri kuda zvijambanja. Mirai munhu. Because ndapuwa go ahead nemurume. Ngaindimirire information vati vari kupaka paside. I once created a Facebook page. I joined my group Ebola. Anoteredza Facebook kuti zviite kunge tasangana necoincidence kuti aisafungira. Takatanga kudanira paFacebook. He told me kuti he has a beautiful wife and 3 kids. Iniwe ndikati I was once married but zvakakona. Akatanga kutaura zverudo anga kutogara ari paFacebook ashamunatambi uyu not knowing kuti ndini. Ndakazobatikana akanga noanniversary yedu iri Sunday akaswera ari mugaraji achiudza kuti handima sweet nothing my way but nekurwadziwa ndakazonyepera message yekuti mukadzi wako hello timenalikai leona kile rato Worry. Oh, I'll send it. Oh, I'm feeling a better with oh, but you okay, cat robber. If you send it, then you see. Can you kill something for Pulamus? Unalisa dini. Yana now nakana warina kinamun. Now nakana rakinamun. Agiri kura mfili ngabaya. Kura unakana yana kura uri dikidong namba kids. Arna bertroka Kura uri kidong namba. We are the work. Well done. We are the work. We are the work. Mukata musimose pauri iwe. Akati mbowa. Muri mose iwe. Andisi kuzvitemba. Akombanira kuti ndine mukadzi sei. Muri mose iwe.
Avasina sana. Teresa, musimusere murume wako ipapo iwe. Aiwa, ari kubasa, anodriver. Murume wako amanyira kuti zvine mukadzi unodei ndiwani iwe. Vanhu vamudzimu usandijairira nditomba kuzivi ndine mukadzi kuti munhu murume wako. Ndo zvaatotaura straight away kuda kuti ndibhombe zikazi dropa auya ari clean. Auya ari clean chemutaka kwa 1000 chipeseka ari clean. Gadzirikatiwa ine mwana munhu ari ega kwaari uko. Anofamba uri matina yake saka ndinomboita wariti. Aiwa uyu clean chemutaka clean out. Aiwa tamuchenesa. Tamuchenesa. Wajamuka wena. Right. I once created a Facebook page and I joined my group Ebora. Murume wake uyu antika anotevedza Facebook kuti zviite sekunge tasangana necoincidence kuti aisafungira. Takatika kudanana kuFacebook. Achidana nemurume wake kuFacebook. Kuya, he told me he has a beautiful wife and 3 kids. Iniwo ndikati I was once married but zvakakona. Akatanga kutaura zverudo. Anga kutogara ari paFacebook achitaura natadhui vakomana. Hazvakaoma. Not knowing kuti ndini ndakazobatikana akangano anniversary yedu iri Sunday. Akaswera ari mugarage achiudza Tad must nothing. Hehe. But nekurwadziwa ndakazonyepera message yekuti mukadzi wako andisira message asi ane access yeFacebook here. Ipapo akabhatinga chiperi. Ndoda kuziva kuti mukamufonera moti ndini uya Tad mundemele we met him muLiverpool Facebook page. Motaura zverudo tinzwe. Oye. Kakaipa regaitinde kwatanduku. Gaitinde kwatanduku. Tinde kwatanduku. Saka inozi chikuLiverpool Facebook page ati. Yebo. Hello. Unjani? Hello. Unjani? Sharp. Manje awushandifonera ikhani. Awushandifonera ikhani kubva watizi kudaro. Iwe nditandi. Iwe nditandi nini? Tandi? Which Tandi? Sorry. Zvakakomera. Anti takaita iwe tese here kubhora page rebhora. Kupage rebhora. kuLiverpool page. kuLiverpool page? TheFacebook. Anti ndakazambokudza here paya nichiti mukadzi wako akandisira message. Achiri? Ndakakuudza wani wakundibvunza zvinhu zvakaitika kuti arangakuudza. David we. Ndikutaura newe kanai. Nani? Ina ndichazivi nekuti unoda kuti nditi chii. Ndikutaura newe. Handichazivi kuti unoda nditi kudii. Handichazivi kuti unoda kuti nditi chii. Hilary, kana usingasadi kutaura neni, mbonizera uchanditaura neni please. Hilary, kana usingasadi kutaura neni, just tell me kuti handichanditaura neni wakadhileta namba dzangu ndipenda kukusiya. Iwe taitaura takataura takadanana that was 20 chi. I think it's 3-4 years back. 3-4 years back? But ndakangochengeta kanamba yako zvangu. Iwe, pandaikuudza ndichiti mukadzi wako andisendera ndikitiri message uyu.
Messenger mangu. Takasangana kuLiverpool group redu kikire bhora. Okay, that was a long time ago. Yes. But ndakangochengeta kanamba dzangu unozati hatizoenyuka kana zvekudaro. That was a long time ago. Saka uri kuisa hours malizi zarisi. Where are you? Iwe ndiri kuri munharaunda zvangu ndiri muJozi. Joburg. Okay. Unorasikira rini kuno? Unorasikira rini kuno? Joburg. I want to come to Joburg anytime. Unoyare, unoita wako chitiona. Asi mujema wako achiri ngova vakanhasi. Zvakaoma iye akati mukadzi wako. Hai. Handimukangani. Mukadzi wako akandituka iwo handimukangani. Achiri kwere? Ndiri shocked. Ariko? Ndiri shocked. I'm still shocked. Huh? I'm still shocked. You're still shocked, why? You can't put in the number, I'm still alive. Don't say that I'm not. Of course, I don't delete numbers. I see you want to delete them. I saw you delete numbers. But remember, check up on a number. Anyway. Check up on a number, take our ring on to number. We did that, that's our society, which is in the Garam garage. That was long time ago, but remember, the cousin will be kind of making the rest of the go. Anyway. Yes. Okay. Hey, how are you doing? You guys doing? We're quite okay. Okay. That's kind of a social job. Can I ask you okay? Can I ask you job? Can I ask you okay? Did you job? Hey, same thing. It's not about Mara until you the kind of the school organic up the school. That's what I say. Are you on WhatsApp? Yes, I'm on WhatsApp. Okay, we can talk about that. Okay, so when are you coming to see me? I still think about TLOT. I'm serious. I'm damn serious. Serious. I can imagine though, it's a long time, eh? It's been long. Oh, time, you still have the number, no? And it's not only the number, I still think about you. Why are you saying? I'm too shocked, but I'm hearing. You also want to delete it, Deja. Serious? I forgot about it. Sure? Inga chako. Umboshika pano kuti mbokuchikisa mari. Ndikutaridze what you lost. Let video call. Don't worry, I'll video call you. When do you want me to video call you? Tomorrow. Tomorrow, what time? Around 12. Around 12. Okay, I'll video call you that time then. Okay, cool. All right, I'll talk to you tomorrow then. Please sleep well. Okay, thank you very much. Dream about me tonight. Yes, I will, definitely. Bye. Bye. Guys,
Please stop this game. Munoza nebusu guys. Munorara nebusu guys. Siere game guys. Aiwa game iringatipera. Guys munorara munorara nebusu majira guys. Mukona zviri kuenda. Oh my gosh. Babes. Hello. Hello. Kola hello. Okay, phone yake yakuliza achadopindi. Ish. Mana, ewa kazi chirega igame guy. Ndona mabata na mibutsu. Guys, no stop it. Kola. Hello? I mean, definitely in love with Hillary. Was one. So tomorrow I'm going to video call him from my 12. And tonight he's going to dream about me. Hey. Asimsanye kusapa Asha guys. Until I'm such sapa. Musa sapa come please. But why do you try someone? No, Musa Chichigo, Chito was here, Jagada. Tingato batani business. All right, chap. But I want to come at our one between the can and surprise the shine number young. Nada, shoot. All right, chap. Maka zesa comment section maka joina zoro policy guys. Because mungu na go stroke mkafa. Regaitinde kune uyu. Awiri apa ndo pasina tomira zvakanaka pane iya pana kumira musha. Ish. Hey, inomira mushe. Ish. Into ita sei. Right, me join. Guys, I mean, let's try it. Yeah, let me know. Oh my God! Oh my God! Kwa zvaida guys akusiriko guys. Kwa zvaida akusiriko guys, but ndichipa basa ndodi. Kwa zvaida akusiriko guys. Pakuseva number dzikumabuda dzinonzi edeka. Ndito sei. Hayo kwa zvaida akusiriko. Guys. Haywa. Hey. Let's just see, guys. Será que eu provo picture graças do coração? Eles não fazem 10, eu quando a gente você ainda faz isso a fazer 10. Ainda faz isso a tu não é chance. Eu não faço 10 dias de fora. Mas
takateerera havasi kutombofather dance job but father dance job father dance please bring it on you are not my enemy the husband will be the enemy not you ndopaita seya what's going on ndakasiya mazvitonge ndaita favor zafadha ndofona right This is kind of serious, guys. Serious. Uyari kufona ngambomira imbomira hold on hapana kutomira mushe panapa hapana kutomira mushe right ndimbotuma munhu haasi kubata phone because ari mucomment section saka haasi kubata phone sorry akosha nyaya yako ndaiziva handi kuzwa nyaya yako ndaiona haasi kubata phone because ndamuona mucomment section haasi kubata phone ndamuona mucomment section aomanaka haasi kubata phone guys ari mucomment section umu ndambomuona munhu wacho mucomment section daira phone pane kuti undisendere message daira phone asi ndipo boys chete musadaro fona ibatikizve kumhanya guys fona ibatikizve kumhanya kana pakadaiso guys fona ibatikizve kumhanya kana pakadaiso omwana Hi brother, muri sei brother? Hello. Muri kuninzwa? Yeah, ndikukunzwa yeah. Phone haisi kubatika hanzvadzi. Nditi mufesi wenyu here ndisinasi kudaira phone. Kudaira phone. Zvododii? Maita favor, aiwa favor. But handina kuita favor, ndachifona one, mandoona ndichifona one. Aiwa, ngadairi phone, otherwise ndakuenda kuneighbor platform. Ndikaisiya kumuedza ipapa. Okay. Ndezvarini zvinhu zveizvi? Anotaura ega iye anoziva ndosaka kurapa. Imini ndimataura nyaya china kachibai mangotaura. Kuti ndezvarini? Kana munhu asikubatika so pane mutambo. Nandizivi, handisi nyaya yemutaura ndizivi.
imi muri tu munombotaura here. Yeah, tataura yeah. Zvakanaka. Yeah. I'm trying to add the person pakol iyoyi ina brother. You try to add the person pakol ina brother. Unocha ask kudaira. Kwai ndikupe wigi vete. Maona. But ndikuona one guys. I'm trying to add one. I'm trying to add I'm trying to add second andina nikikiri andina uyu andina favor ndaite. I'm trying to add. Hapana ana favor inamboita. Zuva daira phone. Iringoringa ndimuri kuzvionera zvadzo. Shamwari daira phone sha. Daira phone shamwari. Daira phone sha. Yazo izinyaya haiperi iri kuindiswa kumwe ari kuzvinzwira wega. Ingo daira phone nyaya ingopedzwa panapa. Daira phone nyaya ipedzwe pano because ichaendeswa kumwe. Kumwe ichazonopisa manje. Rega tichingokudisciplinira pano isusu timu rako. Rega tikudisciplinire panapa isusu timu rako tingopedza newe. Daira phone. Anzi ndishumbresa. I don't know. Zvanyorwa kupi izvozvo? Ndaona madhonha rambai muripo ngapinde pafoni. Because mukati makwenda kumwe manje ish. Pakaipa. Mukuzvionerawo. I'm trying to aid. Mukuzvionera. Saka ndodii? But inyaya ndinoiziva tanotoizwa muchitoitaura wapa ndiziva. But yenhingikirika iyo yamataura apa iyo haisi inangu kwandiri ndozvaisire kunyepa. Why mati ndeye kunyepa imi? Tell me what you know anyway. And I just know kuti varipo. Vana varipo ndozvandoziva iri. Okay, how we all right? How are you to have phone up? How are you? Hey, no more. Why are they platform, brother? Okay, no problem. All right. All right. The gate one probably Paman. I've tried, guys. I've tried. Muna pakadai so ndopanobva paita tricky party manje. Hanumukuona. Panobva patouya munhu uyezoziya mamwe anobva yazoti munhutsvo. Haya. Ndokuti. Manje uyu ari kuti ndifonere murume wake ka. Uyu ari kuti ndifonere murume wake ka. Ari kuti ndifonere murume wake. Ine namba yeku-SA. Yari uko. Me-SA number. I don't think it's no good. And the SA number, I don't think it's no Buddha. So go back to one up.
Diaspora kumana diaspora imodati semaverengira maita amanga muchita handina kuverenga nyaya zuva andiudza handiti angondiudza kuti pane nyaya iripo yaakandiudza yezvakati but yekuti ane vana inango vana ndovaziva kuti varikoka handika ndoda kuziva kuti ndevana chete. That's the nyaya. Uya anoziva zita rangu handidi, voice rangu handidi, inonzora andibata ini. Anoziva zita, anoziva phone number yangu, anonetsa guys. Anoziva nhikikiri yangu, anozora andibata uyu. Nhasi Sudu, andinoona manje handizoziviwo. I don't know. Guys, taurai kuti handida kuti hazvirifia kana kuti kudi, it's fine. This involves vana zvonetsa idzi, dzinonetsa dzakada idzi. Dzonetsa, dzinoinvolva vana dzinonetsa, mangwana munenge mava ukoko. Kuti murume anozani. Handiona mbuya munamba ukona pari triki ndo panonetsa ipapa kuti zvikuinvolva vana pari triki. Handiona. Panzi muchaika miri. Enosana makwana yakunzi kwasisimeita zvidai nina vakupura kucomment section. Hai. Muzvinhu zviri sensitive panyaya dzevana pangatisane nazvo. Chokwadi chakanaka. Musakangana baba vaya vatonokurota idhasi. Baba vaya nhasi vanoti vachindirota nhasi vaya. Nhasi vanoti vachindirota vaya. Hanza muchauri, I think in network guys. Right, regai tinde pane iyi. Hey. Guys, inda kutora last caller guys. Idzi nyaya idzi guys. Padzakuenda bodo asikana. Hai. Zvokuti ndinenge kupakura zvirifia kana kuti dzai dzimwe nyaya dzeidzo guys. We know where to draw the limits. When it involves kids, we draw the limits. Yes, Auntie, how are you? I'm fine, and you? I'm good. The pretty. You pretty? What is? Hapana zviri Positive. Kwendauro. What is? Indaurova.
takambosangana kuwitbank uchigadzira firiji yedu pai takambosangana kuwitbank ukagadzira firiji 1 ukandipa nhamba kuwitbank indakuro asi wakatasa nhamba dzangu ausisina aucharangariri orit iri bho kana sungasarangariri ndafunga pamwe uchiri kurangarira maisha uyahuri guys uyahuri hachazivi guys haramba deangarimwatoramba chinda newe chinda neni uyahuri uyu guys aiwa uyahuri uyasi guys kwama kundiendesa mameseji namuri kusenda yakaya kwama kundiendesa kauku ina nekupile wait hey guys ndakutora wane kupesira mamwe tozokontinya guys tokontinya next week handika tokonye mameseji enyeye vanhu vari kuda kufanika wakawandisa guys metitore 1 wokupesira tokontinya nekusi guys but uyo andipa aisa nyaya yake yanhingikiri aisa nyaya yenhingikiri uyo aisa nyaya yemadrinks after hapana ndobodza kuti kupi anondibvunza kuti madrinks kupi nechikudi dei waisawo kanzvimbo taundi yamunogara kuti ndigozoziva kuti ndotaura kuti chii isa taundi yamunogara uyo vanhu anonaka yangu reyauya hazviiti right itingafona iyi akuzivi vekapa tovaziva zva vekapa tovaziva Hello, can I speak to Ronnie? Hello, can I speak to Ronnie? Ronnie? It's wrong number. It's Richard. Well, it's Richard. Ndiwe, uri sei Richi? Ndiko uri ndiri right. Akuita kuchinja voice. Ndiano ndukara. Iwe, ukusara na melody. Melody wokupi? Iwe takasangana wani mukapa ndoka nipanda dzangu ndikuzokufonera. Kufona? Mukapa muta ungandipa namba dzakati ndikuzokufonera. Mukapa? Kupi kwei kumba andikakudza ndibva kuharare wani lelo takasangana kumadrinks uko kurestaurant asi ukanoshanda here takasangana but murestaurant though
Right. I'll call you tomorrow. Right now I'm driving, so I'm confused. Okay, I'll call you tomorrow around 8. And you won't get over here, man. You wake up. So, and the very day in question, because I'm thinking about drinks, like, but drinking something, you know, I'm thinking about juicy, what you know, do rap. So, that. That's what I'm saying to you today. I'm so drunk, but I'm confused. Right? Okay, no problem. Okay, call me tomorrow then. But can I warara? Yes, on difunga nejangu, which I remember the day. You will remember that day. And we actually kissed though. Okay. I know it's fine. I'll call you tomorrow around 8, 9. I'll call you back. I couldn't remember kiss you again. Say yeah, chat. Sure. I was kissing you. Kusema sote. Okay. Alright, sasa babana the no gonna so pa location wo ya kana ti no gonna so pa location ndo. You know what I want to see, Randy. Do ya? I'm so drunk. I'm so drunk. Alright, ili boss akatombatana mangwana then. Good night. Take care. You too, baby. Okay. Why you too, baby? But when I put them, that's not a drop one. But when I put a finish, the biggest because show us another than each other. Okay, kuna huyu hapana future. Get him. Hapana future. Hapana future guys. Hapana future. Hapana future guys, get it kwa mzungu ya jubira oka. Itu chakoma. Ako bigo message ya iri bigo. Handisi right uyu munhu wadhoni uyu. Munhu wako wamunzwa andichika? Dhoni munhu adhoni wamunzwa munhu wako andichi? Mamunzwa ka? Guys. Makoza wandisa guys. Hey. Inzwa inyaya iri pano. Ndazi ndikuverengere yakiti inzwa inyaya iri pano. Terera muzo nyaya iri pano. SIS MELLY. Mira ndimfonere. Rega indifone. Ndifone. Right, still vaisa nyaya rega inditaure muntu inzwa inyaya. SIS MELLY. Inini nyaya yangu yakamira so. Madam mudhayari. Saka audio nekuti ndifone hazvizoiti. Asi vakandidzikisira salary kubva COVID and during that time. Ndakatanga kuita chihure. Ndakurara nemukwasha. Kana achindipa mari. Kana achindipa mari anotiza kubasa oya toita zvedu. And ndakumuda. Hangu zvokutoita zvokuti aite wangu. But challenge ndeyekuti
in challenge iripo ndeyekuti ndakambopa murume wamadhamu futi ndichiita revenge, saka ndinombopota ndichimupa. Saka uyu ndimadhundo uyu andika autaura nyaya yeolright, ndopota ndichimupa kuitira angu mari. Saka ndakutya kuti maybe ndikatora mukwasha inogona kubva yaputika nyaya yacho yese. Handidi mukwasha azvizive. Right, iyo inyaya iri pana andimainzo ndimadhumbe uyu ndiri kuverenga zvakanyorwa monalisa, ndiri kuverenga zvinhu zvakanyorwa. Handiti ndimadhumbo munhu anoshandira madhamu vake vanoshandira vari pano. Handika saka vakambodzikisa mari musalari yake mucovid. Inetwork guys, inetwork mucovid. Handika iye akabva tena kuita zvechihure. Handika ndobva arira nemukwasha. Saka mukwasha anomupa mari, anotidza kubasa uye omupa mari voita zvavanenge vachiita. Saka ava kuda kuti mukwasha aite wake. Chiripo ndechekuti akamborarawo nemurume wamedheni. Handiti wamedheni wake bhosi wake anotopota achivata nabhosi vachimupa mari. Saka ari kuda mukwasha, saakutya kuti akatora mukwasha kuti anoita wake zvachose nyaya idzi dzinoputika. Airi because inetwork haisi kamera, inetwork anomukona. Saka ndo nyaya iripo. Handizivi kuti munoitonga sei, handizivi kuti munoitonga sei, handizivi kuti munoitonga sei. SIS MELLY ini madhamu mudiaries, saka audio haizoiti kuti ndiise, asi vakandidzikisira salary mucovid, and during that time ndakatanga kuita chihure. Ndikatanga kurara nemukwasha, kana chiripa mari anotiza kubasa ouya toita zvenyu, and ndakumuda hangu zvekutomuda kumuita wangu. But challenge ndeyekuti ndakambokwirisa murume wamadhamu futi ndichiita revenge. Saka ndinombopota ndichimupa kuitira mari. Saka ndakutya kuti maybe ndikatora mukwasha inogona kubva yaputika nyaya yacho yose. Handidi kuti mukwasha azvizive. Handimaziva ndo nyaya iripo. Handizivi kuti yakadai so munoitonga sei. I don't know. Handizivi kuti ishi munoitonga sei. Hakidzi kuti iyi munoitonga sei. Right. Hey, handizivi guys, I don't know. I don't know. Handizivi ndo nyaya yacho iyi. Mukwasha wa boss, I think mukwasha wa boss. Mukwasha wa boss. Mukwasha wa boss. Saka ndo nyaya iripo guys. Zvanhasi zvakwana, ngatindirirei mberi nechirongwa chedu chinonakidza sichohlisa. Chohlisa asi chonakidza chirongwa chedu ichi. Nekuti hey, asi guys munenge mazvipira kana makutosenda mauyu next time kamuzvipire. Munge makazvipira. Hanomaona kuti ndo muda kusenda nokuti muri kuona zviri kuita guys, varume avakapa munokwira BP. Hati muri kuona. Saka next time kana takumbofona ngatimbofona tichitaura like ongofonera munhu uchitaura zvakanaka pamusoro pake. Hanomaona tichiti tatimwana ningi andika ati ndinobuda zvokuti kana paine my girlfriend comment section ichabuda pachena. I think that will be fine. Hanzi taisho mangwana aiwa weekend ngera chaona handisina zvokuita ndogona kuya titandara zvenyu, handisina zvokuita ndogona kuya titandara quite because ile wine chivanhu vacho vakawandisa vakatowandisa vanhu vacho vakawandisa zvekutodaro kuseri vakawandisa. Saka chirege ndikipe iwaya mameseji handichamavhuri ndomasiya akadaro kuti aramba ari girini. Patinokontinue notanga neiwaya mameseji iwaya asina kuvhurwa. Vanhu vese vaisa vanhu vavo ndichatanga neiwaya ya panext show. Handichamavhuri ndochimasiya akadaro ndochitanga neiwayo. Mwatondinetsa hanzi for nice men nebva kutaura plus time haichaiti dza 11. Murume anoyesofunga chaivo chauka 11 o'clock anotoona kuti pane zviri kuitika. Show iyi haidi kufonekwa na phone irida kufonekwa kuma 7 8 9 vanhu vakasvinura.
latest 10 because 11 iko zvinezvi atoona kuti something is wrong. Anzi kunyepa makumhanyira father dochitoziva kuti my husband is not here. My husband is not here. Hapo pani father uritaura havasitombori panapa vatoenda kwavatoenda kubasa cheko. You'll be back on Sunday. You'll be back on Sunday. Pana saka notombomhanyira pana kana but dzangove late chete. No, tachingotona inga ndatonyaso kuya late one ndauya na8 panapa very late. Havapo father vatori kudraftisha vanotozoya panapa nemusesandi. Saka guys, let's go for part 2. We can do it. That avapo. Mangwana, we can do it. Goes avapo. We can do it even tomorrow. Because then she go and take. Hamona. Saka Manakela Atuan Wanda Peda. Shakira Saka. Dainty dog. Chenemoras Kababrid. Avapo. Abiablamba. That's a body pap. They matter one to a garage store. Savapinda. Avapa. I was not like a pinda upon Chakakuya much more. Alapwa anze emangwana kokujeri mufona ni atachave ne vanhu kujeri kuzvivari. So guys, marapu antika good night guys. Tibatana mangwana tikabhekana patinoti manheru maskati ndakabhoikana paindongouya tombochichiridza maskati anzi fonai makosi. Alright, makosi I can open. I'm taking only we are not for the gumroom makai wachizofona, right? We are not for the coffee boyfriend makai wachizofona, right? Makos that's the talk analyze. I'm taking only 3. The nature guys number to namboya pa life maskara mbushizia the male paskat namboya pa life ukukune 1 2 3 4 5 6 7 wonderful gone wow, right? Story for the mangwana 7, right? She get point 1 7 na question. And Selena, I was a single personal analysis. what I Nachinakuziva uya achari kudana nemukomana wekukapa vakudana since 2017. Ndanga ndichida kuziva kuti vari kudanana asi akutoda zvekuroorwa. Haazive adresi yekumukomana asati vambosangana pamubhedha taikuva nosangana pamubhedha wemutiraki. Akauya kukapa apinde mumba make haanzwanane naanasisi wake. Saka marriage yaari kutsvaga yei ipapo but paadresi apa ndo pandinetsa. Hapana chaanotomboziva nemukomana wake asi akuda kuroorwa. Dai anga atiuya atiudzawo kuti zviri kufamba sei nekuti hapana chaanozivawo mazvita. Right. Caller, I hope you are listening. Hanzi izvo ukutaura zvemarriage sei usingazivi kunogara munhu wako kwanotogara haukuzivi ukutaura zvemarriage kuvatawo pamubhedha wako chero kana wakewo fantasi yake hausati munongoita pachisingle bed chemuvhikire wakutaura zvemarriage right now. Hausi kuonawo here kuti pane manupos aripo and caller Lara and Sirini. So I hope you are listening, right? Fonai guys, tinzwe vane any analysis pavanhu vesata tifonera apa any analysis pavanhu vatanga tifonera please call in. Any analysis apana anyone watanga tifonera apa please call in. Call into one. Vane analysis dzavo please call into one. But uye muri kutaura nezvake ndatingachitsvaga address andipe ndinomuferefetera nyaya dzacho. Good luck akapiwa address kana tikasapiwa address yekumaindastry kana pashopu. Yes Megan, right? Pane rada sa analysis apa because nastanakwa pano nastanakwa pano. Hey, fi, kwai makana video kwa, kuda animbotodairi video kwa iri chembere akati, unondinyepererei, kuga, pari pabuda kuga, paya unondinyeperera chi, hazviti, anditombodairi video call yei, handigaida kuita nenyuya. Ndichinongona ndaita video call tutanga kubloka, ndakaita kuti ndachadzizika ndipabloka kwandi, ndongobloka. Namba ndachadzizika, sadafanira namba ndachadzizika, ndodzakushigwa ndidzimwe ndachikona, ndiyangona ndaita video call block.
Anzi vana was a bit off zvayo analysis yangu. Yes, that's why ndisina kudai sokufamba naye Patricia because zvinje vana zvine vana mukati zvinonetsa. As much as entertainment iripo, but we need to know where to draw the line. Tofanira kuziva pekudraw line. Chokwadi chakanaka. Icho iri vanhu vakuru izvi we can handle that tozvimirira, but zvinenge zvakuimba vana mukati zvinonetsa. Has the award of the mujolo goes to Babayo. Okay, saka gadzirai hours. Gadzirai hours. Hanzi chindokumbirawo rubatsiro. Ndafirwa nehanzvadzi yangu ari kuBotswana, saka parikudiwa mari dzekuti atakure kubva ikoko kuuya kumusha apa isati pekutangira ende vanhu zvakaoma. Ngaitipindure kuti sori nenhamo. Kana musina mari mandi kuita ikoko nhayasikana. Zvakaoma. Hanzi ndandoshaikirawo Botswana ndokupirawo mari kuti titakure bhuti vedu vakafa Botswana tiise kumusha haidhi yauya kuseri uko. Saka kana vasina polisi ngavavige ikoko. May he so rest in peace. But hamudi kuzotakura bhodhi kuitisa kumusha musina kana senti. Hazviiti sekudaro. Hazvigoni sekudaro. Kana usina kana sendi hamutauri tida kuendesa kumusha vigai, kuna kusina gura vigai ikoko. Nokuti hamuna kana sendi, tikutaura kuindisa kune venyika kama 15, 16, 17,000. Asi tinge tichitaura kuti vanhu zvenechi njere mapolisi vanhu hamudi. Izvozvi kwazvida kuzororo kujoina zororo polisi ishi. Uya ndikujoinise. Come, I'll help you register. Anomuona, uite polisi yako rongeka 79 rand pamwedzi. Ende asiri iye ega uya runyora iko zvino. Ndakamboita kuti mumwe nezviro. Hamunga tichida kusapoti kumusha guys, musina kana senti, musina kana chamunacho imini. Tikapata chimba zvokuti mapolisi ndizvini muchanoda zvikuru kwa ruuya ndizvi. Runouya rufu. Kana pepa yako zvanetsa vigai kuno. And havandi kujena mapolisi. Right. Saka hanzi trophy yemujolo yaenda kuna baba vekaka. Vapi vacho? Vekuti love you too era. Vapi vacho? Zvakaoma. Zanasibodo. But God, yes, Gloria tells them people must go join my police very well. Join a police urongeka. Mungu zvinoita. Timira rinenge chiramba kujoina kana uzibe kuchema kuti atina pekutangira atina kudai. Uchiwanisa chinotobuda chiguroko wedu wejoina ikani mapolisi. Joina irongeka. Unoona havasi kuziva kuti takavharisa nyaya yekuti. Anoona, takaivharisa nyaya yekuti atichabatsiri munhu anenge afa asina polisi. Kana wafa asina polisi vigwa ikoko tokubatsira kuviga ikoko. Kwete zvokuti kwaundi zvokumba. Takataura pano kuti unobatsirwa ukati afa munhu afira kuJoburg otongoviga ikoko madhayadzi anouya tonight tinoziva kuna musapota. Toenda kunosapota takamira ipo tototi makondekonde munhu ari kuno. Kwete zvokuti masapota remari ekuti kuti kaende kumba oda kuti munhu ngaende kumba musina kana polisi. Hazviiti. Hazvigoni. Tari vachauya license haiwanikwi zvokumhanya. License hadziwanikwi zvokumhanya but vachauya. Vakamirira license. Ndizvo zvochera sendi tikati mujolo here haya. Asi kuti vati ndoda hazviiti. Hazviiti. Joinai mapolisi hamavadiwa. Ukaona uri mudhari tisina polisi kanisi tiri kutembei. Hamene zvinenge uchitembei. Because in Marika tinonge tichibatsira the living, not the dead. Anomuona? Mari tinonge tichitobatsira the living, vari kurwara vaya the living, not the dead atofa.
Right. So guys, ndakwenda guys. Anzi ndametambenurirwa ichanaka. So guys, tobatsana mangwana nchika. Thank you all guys who are supporting our Haiti. Thank you very much guys. May God bless you by buying more tickets. Thank you very much. Continue to bless others guys. Continue to bless others. Continue to bless others. Chinda kuberi. Anditika. Hey. Now let's look at guys. God bless you.